Right, guys. Hello, guys. Hi, guys. Hi, guys. I hope my comments are not Buddha, guys. I hope my comments are not Buddha. I don't at least start for them. I hope my comments are not Buddha. Yes. Brenda Tamini, how are you? Tari Dlofukas, Shiri say, stay sim, tepa, Dibefali Chabai, how are you? Yes, Tafads, my children, we say Rucho, to how are you? Michelle Ellen, Shiri say Natasha Nyati, how are you? Ndakaziwe imuri say, guys, ini ndikangona ghost kusiri kuisa ndikungo block, guys. Zvaizvo zvokuita tuma ghost twamunenge makutifekerana makuda kuzoti taura rubbish. Ini ndikangona chighost chandisingausise I just block and tinoblocka neoption iyeyo yekuti chero ukazovhura zvimwe haufi wakationa ndongoblock hangu zvose. Hi Petronella, how are you? How are you? Melody zviri sei Anes Nelson Ndlovu maswera sekunjani Jazz Nelson Ndlovu munhu wepano. Zvino naiwo munin'ina wangu zvandakatora muri mumaoko awa pano. Saka uchaita sei? Uchaita sei ndai masiziva. Hey, my Paida, how are you? Stacy Matete zviri sei? Brenda Rugo, wanda ndawa nekudzika. Aiwa ndataura wani kuti half past saka ndambona isina ma comments ndikatirika titangi. Tichage ma comments. Beverly Chabaya, I'm good. Thank you, Beverly. My scam would say, Messi, Deva, how are you? Joyce Cowards, I'm to say, Letu, should say, Rumbile Rato, how are you? Gladys Makwara, how are you? Hither Maro, in Madimine Panasaka, Jamkaka, and my accounts out to answer Pomponok. Hansi, please don't block me. My two moon, Dimucha block it. Mudimucha no go, man, I'm repano one every day. Caroline, you any long time, how are you? Petronella tuma ghost tundakatozviona tunenge turi chivanhu tinotambira panapa saka tine maghost tinongonopfeka ghost kuti chiye chikutuke chodzokera kwaakaunti yacho because hachidi kublocka neaccount. Zvino option iripo. Thank you SIS MELLY for your support. No, it's okay Sylvia pani pamwe chete. Saka ndakatoona munyato wacho unobva wablocka nechiaccount chake icho chinoya pano zvazvafanana manje. Ndazviona nhasi zvimwe zvauya kwai takablocka ikati uzvibati wakablocka uzoti wakablocka iwe handonga nechighost ibva pano. Susan zviri sei hanzi isimbinga tiribo haiwa mbinga ngadzitebo GC Rosa ropafadzo zviri sei hanzi ndakutota ichauya aiwa life yanga ichiuya. Okay guys, Vimbai Nanyarai, how are you? Privilege Mako, how are you? Okay guys, it's time to share life. This is an awareness. It's time to share life. It's time to share life, guys. It's time to share life. Share the life. Share the life. This is a very important life, guys. Chekutanga rega nditi ndinogara kutaura every day pano. Yes, maina share zviri sei. Ndinogara kutaura pano every day nenyaya dzema fly by night idzi. Ma fly by night. Vategei, guys. Hatisi kutomboita zvokuvakwata, guys. Hatisi kutombokwata, guys. Hatishande kumukwati building. Mugare makazviziva ategei, guys. Ita zvokuvatega. Hatitombokwati. Ine hangu, guys, Mwari akandipa chipo chokuti handikwati. Kukwata cheko cheko handikwati. Ndinogona I'm a respecter of people. Ndino respecter munhu. Plus pani munhu anonyatsoona kuti you know what? Ne age yangu it's not worth it. Ndobva ndangonyarara ndoita zvangu kungerema. Asi kana tikasvika panyaya dzakadai so dzekune kuchinzi vanokwatisa vachoka. Aiwa handikwati. Vategei, guys. Tegai murume uyu anonzi Madzibaba Masango. Tegai Masango. Mutegei, guys. Vanogona kumutega. Mutegei. Hanzi chema yokubereka musabloke ndinotoblocka. Because kana achira noziva kuti akazvarwawo namai, mweya wokubereka akazvarwawo namai. Tuke. Unouya utora nyaya yako zvakanaka wondiudza zvada undiudza wonditsiura usingandituki. Ukandipfekera ghost because andisingausi ndinotoblocka. Zvakazara zvimaghost uko. Unoziva kuti zvinhu zvinenge zviri panapa zvinotoya netughost because zviri kuda kuumana saka tinobva tangoblocka. Right, hanza tiro iwe aiwa musimi muri kutaura munoregwei. Gogovana ta. Hai, muri seiko nimwende rimwe zuva gogovana ta. Toda kuti Mwari vakushanyirei gogovana ta. Toda kuti Mwari vakushanyirei tichiuya kuseri kwenyu kuti tichiuya nemaproblems edu muchitibatsira semunhu akasununguka tichidini gogovana ta. Mazoona here V11 ramaitsvaga gogovana ta. Mariona here? Mamaona here mapepa ekoti gogovana ta. Ndimi maiti ndezvechimbadzo.
vanhu vachikuti makaona here vhili mukati ndizvo. Hamudaro muri munhu mukuru gogo vakoma. Hamudaro yemadha. Hamudaro. Right. Ivavo madzibaba Masango vamunoziva vategei guys. Vategei. Umwe akatondi challenge wakagonesa letu. Wakagonesa. Unongobloka uchitorwa pasi. Usatombonetsa. Right. Guys ndinogara kutaura pano. Anditika kuti mafly by pa social media pakazara mafly by night. Ndogara ndichikuudzai guys. Pakazara mafly by night pa social media. Kana ndichitaura munenge muchitukirira. Imi munenge muchitukirira. Muchitaura kuti ndinoenda. Vanhu vedu vanenge achita zvichitigwa. Ndichikuziva kuti guys vanhu vanokubatsira ichocho vechivanhu amuvawane pa social media. Ndogara ndichikuudzai. Vanhu vanokubatsirai vechivanhu, vanhu vanoita zvechivanhu chaicho vabvunzei vari pano. Vanoita zvebute zvemachembere chaizvo. Vanhu vanorapa amuvawane pa social media. Guys. And amuvawane vaine mafoni. They will never come and market themselves kuma radios. Ndoda kukuudzai nyaya one nenyaya dzema radio station guys. They pay money. Zvakafanana neni. Animaona. Ini tiri blog. Radio station I business. Andimaona. Saka vanongoenda kokoudzwa kunzi tuna kusa advert yedu avana ine zvakawanda tikuda $500 30 minutes slot. Handimaona business company votopiwa 30 minutes slot dzavo votomarketa business ravo zvokuti ndezvechokwadi here kana kuti business ndechi avana nazvo vanongotora mari yavo some big zvandinongoitawo pano sometimes kungoti siseni sometimes pamwe pacho tinozomboitawo tichitarisisawo. Handimaona but data singatarisisi togona ngoita ngoti angoya chiti business rangu ndokoti unza mari ndokanda service ndosa disclaimer. Handimaona ndosa disclaimer kuti goito on risk tokanda kubanje ku radio station avaisi disclaimer. Vanongoya nawo nhasi kuna Masango mangwana kuna gumbo yatota mangwana kuna Tashu mangwana kuna zvichinda zvakadaro. Handimaona zvichinda zvakadaro. Saka guys nyaya inenge iripo chokwadi ndechekuti hakuna munhu anorapa be it muprofita kana kuti ng'anga anouya pa social media apa. Handika ndoda kutanga ndakunyatsa kuudzai sendaudza mai venyaya apa. Ndinogara kuudzai kuti nyaya yesalvation is for free. Ruponiso mahara. Guys, ndikuripita zvakare ngavauye madzibaba Masango vandiudze kuti vandivhurire pakanzi tichabhadharisa vanhu mari dzakafanana nema $20,000 kuti vabatsire munhu ndepapi. Ruponiso mahara. Vanouya pano voona vana masimba anenge achizvitorera zvinodhaka. Voda kutora glory. Ndosaka muchina musuno kwakaiswa posti kana vachallenge maposti yavo ipapo. Votora glory yekuti takamuroya uyu. Takamuroya bereki kwake ngavauye kuno kuti vadye bhegi ramai vamasimba. Manje mai vamasimba havana kupusa vanogara kuNew Zealand uko. Mai vamasimba havana kupusa. Munhu ari kuma-first world countries ikokoko. Vese namasisters ake. Munhu anonyaziva kuti anotsunga guys tine mavidhio ake. Ndine mavidhio akachinditumira ini masimba akapomba ruoko kudai so akaisa tsono. Handi munoona. Munhu yauti ndakamuroya. Makamuroya pakai. Pakai. Iti chizoti zvinodhaka zvinoita kuti munhu adaro. Ende kana angwe anongodzokera mazviri. Chero akadizvo zvanenge achizama kuda kusiya but anongosangana nevanhu vaya odzokera futi muroad. Saka ini ndikutaura kuti munonyepa. You are liars. You lie. Zvinani kuenda kuna Edith Makopo guys. Daunyatsokuudza ichokwadi guys. Kune vanoda mishonga yechiboy. And I'm endorsing here today. And mwana mudiki. But ndakutomuudza nhasi zvasingazivi Edith Makopo. Edith Makopo ndichimuona achiita zvaitaura zvemushonga ndakada kuzotsvaga dhipa nezvake asingazivi. Handimaona. At least guys ndikaona vamwe vanhu ndoziva vaenda kwaari vachitaura nyaya dzekuti kutenga ndikabvunza they confirmed kuti takatobatsirikana mufunge. Endekwe hasi ng'anga munongonotenga mushonga yenyu inonzi chi mdorani bute mushonga wemakumbo mushonga wechii. Handimaona modi mungotenga anoziva mishonga baba vake chapota chesekuru vake chatopota cheng'anga kumusha kwavo hamutombovaoni paFacebook. Ende iye atomboyi paFacebook achishambadza. Ndokwa munoenda ini. Hanzi ndewepi? Uyu ari mucomment section. Nditogara chimudzati panochonyedza makwana kuti usapinde mazviri. Because you represent zvauno representa. Hazvidi tanishwa, musatanishe ningikiri zvamunenge muchiita. Hanzi muripo pakupikisa basa raMwari here. Madzibaba maikoro ndokumbirwa kuti mundijoine. Basa raMwari ripi ramuri kutaura imini? Basa raMwari haribhadhariswe. Makaona kupi pekuti munobhadharisa vanhu imini muchitaura kuti 100 500.
Where did you get that from? Muritora beg United, Madzibaba Michael. Imandito the comment yao. Tenda zvinoti said. Vata zvakanaka vauya dzauya dzega. Dzakatopfeka cheyellow wena. Dzakatopfeka chihembe cheyellow wena kuti dzinyatso kuconvinzai chihembe chebasa kuti nindorova basa. Madzibaba Michael. Guys, these people are fake. It was a big United. The moment you are told 1v1, kunzi huya pano, tikuna matire utipe $500, $200, tora big United. Ini kutora ndaka zvimiririra. Hanimona, tora big United. Regaini kudzi section 1. Anditika, regaini kudzi section 1. Ni kwa ndobva kune zvombe. Miraini kudzi section 1. Anditi. Varume vazhinji vanoita basa rekuprofita ivava. Vanoshandisa urombwa. Muri kuzviwa ndiri kukudzai. Vanoshandisa urombwa. Vamwe vanoshandisa musoro yemagora. Musoro wegora unoona. Guys, unoona zvakadzika musoro wegora. Zvokuti ukasvika notokudza nependi yawakapfeka. Musoro wegora. Do timu irori. Rinenge rine feja dzinenge dzakakurovera ifeja kuseruko. Then woenda, you are convinced kunzi vana vanorapa. Hazviko guys, munhu anorapa uye pasocial media akapfeka gauni rakaita zindai kuzodai. Vanhu vanorapa cheche variko madhara anorapa echipostori havauwani pasocial media. You never find them. Ende kumasowe chairo ende kumasowe chao vana Joan Shanu akare akatanga aya havauwani pasocial media. That's a lie. The same applies ninganga dzandogara nchikudzai dzinoita zvechiboy dzinoishira kuti akapfeka ngundu pasocial media hakuna mudzimu unosvika paruzhinji pasocial media kune chirungu chise kune maperfume akasiyana kune chii hakuna mudzimu unenge wakapfeka mawachi majewelry unenge wakapfeka bhutsu pasocial media unouya kuzotaura mashandiro awo pasocial media hakuna. It's a lie. It's a lie. Hakuna. It's a lie. I'm just saying that 2,500 yandukupa ije tina mai vatoregwa 16,000. Izvo zvimira ndikuverengera msanda vadedza muone ma message avo avatumigwa na Masango manero anasi avatumigwa na Masango. It's high time we come for you guys, maba zvakwana. Vaya vanozviti tiri justice tinomirira vanhu ndonyaya dzekumirira vanhu idzi kwete zvokuda kusikoro tsvagana nana biya venyu kuti hanzi vazobata vazobambo amusvi vakazviona because hatibi, we are not thieves, hatibi. Ndonyaya dzekufamba nadzo idzi, right? Usiku huno manje apa inguvai na 1838 vatumigwa message yekunzi saka chanisa chi dei matondibvisa rimwe mari handika yamakasara nayo, right? Regai tifonere mai ava vauye nenyaya zvisere. Madzibaba mukaya muchiakira muno. Hello? Yes, makadizveni? Right, tiripo pachirongwa mauya nenyaya yamadzibaba Masango makatoregwa $16,000, close to 17, 16 point chakadaro, close to 17. Takaungana toda kunzwa amusimi mega. Ndati ndaisa post yenyu, a lot of people came kuseri. Vakawanda vachafona ipapa. Vachitora kuti nyangwe nesumari dzakati mari dzandaona kuenda seka so munoziva mari dzinotyisa dzandandichiona ikoko. Vaita begi varima. Aiwa tinozokutacheka mangwana kuti makafe kana makama message tinawo tozozvona mangwana kuti mafairi kana kuti muripo muri mpenyu. Asi henyu munenge muripo nokuti upenyu ndewaMwari. Taurai nyaya chii chakaitika kuti tisvike patira panhasi. Ndikutaurira kuti inini ndikasanda 2016 ndichitambudzika ndakatambudzika mai vangu vangu akafa. Mukoma wangu akafa mai vangu akafa 2010. Mukoma wangu akafa 2008. Ndaigara kuKambusuma and inini I've been in this country kusvika ndiri my 19th birthday ndakauya kuno kare ndiri mudiki. Saka in a way ndanga ndichirwara ende zvakatanga mai vangu vafa mostly. Okay. Ndine macousins angu ari kumba kuZimbabwe. Masango ndamuona ari paStar FM. Vakaenda vakanomuona akavati consultation fee 360. Ndikavatumira vakabhadhara. But hapana kwazvakaenda. Okay. Saka ndiri kuramba ndichirwara. Ini mirai pamakaenda kwamuri muchirwara mairwara nei? Mukaona kuti ndakaitwa rare cancer operation in 2018. Okay. Kana muchida ndino
Saka kana muchida how I can explain, I can send you my screenshots, then you can understand the operation and I can get through, which was like I could have died. All right. 2020 ndakaconducta Masango ndarwara to a point ndanga ndaenda kunangara ngara anogara ndichazokutaurira because ndinotaura Masango pari zvino nekuti pane vamwe vari muno muuk vanangara Maziyoni futi okoyo operation chakauya ikoko hatisi kumira ndinokutaurira yese yaziyoni ndinokutaurira ngara ndinokutaurira Grace ndinokutaurira Morris saka regai ndingotaura ngara pari zvino kuti vamwe vanhu vanotora advantage yekuti munhu haana baba namai ndichazokusvika kwandakasvika kudare raziyoni ndichiendeswa neshamwari inonzi shamwari yange ndiuraya mumba munhu nababa vayo. Saka Masango ndamuconducta zvakare ndega mu2020 ndarwara ndabva kudare rangara ndakapedza November yese ndichirwara. Saka ndakamuconducta hanzvadzi yangu ndasikatozivi kuti rwara but the time hanzvadzi yangu yakafona corona 2021 January. Havasi palive vari pafoni Shumbresi vari pafoni havasi palive vari pafoni. Ngara ndinomuconducta pa2020 December ndichirwara ani Masango anonditaurira kuti unofanira kundibvisira ndikamutumira mari yacho futi consultation akandipa zita remwe munhu ndikamutumira ndamutumira zvese akazonditi return to sender 1.5 anambotitaura kuti ndikatochema akazondidzikisa kuti 1.5 ndakamupa mari yacho yese vadingina vangu vakaramba kuenda kwaari ndikatovapa mari yebhasi mari yacho ndikaitumira through iye vakaramba akatora over 3,000 pounds achinditaura kuti ndipe mari yebusiness ndipe mari yakati ndikuenda kwakati ndikuenda kutora ndinotora ifu kwakati ndikudai in a way ndairwara I was looking for option ndichifunga kuti anondiitira hanzvadzi yangu yakatorwara ndikatomutaurira hope dzandakaradza kuti hanzvadzi yangu ndairota iri kuchipatara ndikamupa hope idzodzo ndini kwete kuti iye akabva nditaura kuti ndio return to sender yaita ndakati unongoita return to sender ndindakupa hope dzacho saka hanzvadzi yangu yakafa necorona yakafa saka all along ndaramba ndichitambudzika ndorwadziwa nemakumbo ndorwadziwa nemudumbu saka surgery operation yangu its cancer saka cancer can come at any time saka munoziva kana uchirwara you looking for opportunities. Yes. Saka Masango anodzoka zvakare ndamusendera message mu2022 akanditi ndanga ndakasunga mhiko kuti muene imwe mari anga akasunga mhiko ndikamupa mari yese amakakoronga for 3 months akabva atora mari inokwana 16,070 pa 3 months ndo mari yakanditorera apa ndiri kurwara nditori desperate. Apa muri kuti imimi nekuti manga mamuonawo pamhepo makabva mavaconvinced kuti ndichapora over 3,000 yacho already. Ndinotomutaura nenyaya yeGrace ndakaenda kuna Grace muna February. Grace Muparutsa ndosvika mumba make anotaura kuti haana dare ndanga ndangonomuona anotaura kuti handadare asi anondiwanikwa achinditendedza mulutona achitsvaga mapostori anondiwanikwa achienda kwaZion ndichimutaura kuti aZion vane dare rangu handiri kuenda kunovaona murume uyo anondikanganisa. Alright. Ngatitaurei zvaMasango uyu. Ngatitaurei zvaMasango. Saka Masango uyu atora 16,000 yenyu iyi. Atora 16,000 yenyu chakashanda pa back to sender hapana. Chabakaona. Chimera pa 60 pa akatora ipapo pa 16,000. Akanga achinditaura kuti dare rangu rinopera kuTanzania. Akanditaura kuti yakuNamibia ndichigare newo motera. Akanditi ndikwidze ndege kuenda kuTanzania ndopedza dare rako. Kusvika ndazomuti ndio paanonditi mwana wako ada kukura ndo panotora 3,000. Achinopedzesa ne600 16,000 my sister 600 kumadokera yakatora saka mukaedha mari yacho iyoyo from time yakandiwana is 26,000 yatora kwandiri Masango. Saka unoona kuti nhasi anotisendera mamessages anakusendera ndichimutaura kuti iwewo Masango Mwari akakutumira kuzotora mari yangu ndatambudzika newe watora mari yangu usei uri kuramba saka inewe uri kundithreatena kuti watibvunzire hanzi senda imwe ndidiwa do rumwe munhu otondipa imwe mari shoma yakabhadhara saka mutaura kuti munhu akaita sei mutumwa waMwari aiwa mutumwa waMwari togara chikudzai mune nharo chete hamuwi kuti paFacebook hapana mutumwa waMwari apa togara chikudzai but ndiri kutaura kuti anomanipulata munhu kuti point ekumutorera mari yako ndataura kuti asi nai vakoma pamai burisa mari sei kusvika ku16,000 mai manipulata muchinzi mainzi kudini
Because I'm trying to figure out, guys, 16,000. Uchingobvisa 3 months. Mine's chi. Akatora 600 cash. Ndiri kumubvunza kuti return to sender yako vanhu vachikunditaura kuti ndikuita zvakati. Nganga dzake anotaura kuti nganga ine problem there. Amene yekumfa kwose yakataura. Akataura vezvigure. Akataura kumublainora. Ndikati vanhu ava ndinongovanzwa. Ko nganga dzaipinda pai pazvinhu zvekuchechi zvechiprofita. Yeah, saka ine way ndiri kutaura kuti vongu akatora mari yangu but ndinoda kutaura kuti handina basa naye. Kana asingandidzorera mari yangu zviri kwaari. Kana akasandidzorera mari yangu zviri kwaari ngaandiuraye. Guys, mari haisi 16 gida chete. 16 26,000 pounds. Yeah. Guys, 26,000 pounds. Vachitora because vakanzi nditi kunofanira kusangana kuNamibia. You pay for the hotel. Ava vakakuti kuTanzania, vakakuti ndava guys, vakakuti ndaku beach huko. Rangu rinoperera kuTanzania kanditi nditagire ticket. Tisangane kuTanzania. Mugondibhukira hotera. Kuti andipedzese. Mugondibhukira hotera. Yeah. Saka uri kuona kuti anotora advantage ende ndiri kutaura kuti anofunga kuti ndiri mwana wakwamagwaza handine nechekuita nomagwaza. Mai vangu pagwara pakanyorwa kunzi magwaza panonditaura kuti aenda kunoklina gwara amai vangu aona pane hari dzakaiswa nameno pastor uri kutaura ndikamuti ndipe evidence anga asingandipe evidence. Ko izvo zvamakatumira izvo zvamatumira zvine hari nezvitswanda izvo ndezvei? Atumira nhasi kuti ndiro zvari kundiuraya nazvo. Atumira nhasi. Zvese zvandani chikusendera zvaatitumira nhasi kuti ari kundiuraya ane mavoice notes ari pafoni yangu. Zvimwe zvachanga chichidzika but handitori nazvo. Saka ataura kuti anotondiuraya hapana zvaandinomuita. Ari kutaura kuti mari yako kabvisa ishoma. It's okay. Hakukurai. Zvamunomita henyu hapana. Zvamunomita nezvatatoita pano pasocial media. Izvo zvizvi. Business richakata. Business rinotombokata. Ndiri kudza kuti anti-Jane ndakambobudisa story yake pana anti-Jane. Ameno vakaiona. But ndakaibudisa futi. Okay. Saka Madzibaba vaitoenda kuningikiri guys kuZanzibar ka kuTanzania uko nemina ende zvakaoma. Saka zvese izvi zvaitika pafoni here kana kuti makambonoonana nawo? Mishonga guys. Mishonga hazvisi normal. Guys, this is not normal. Mishonga yavaishandisirwa kuti ndingabudisa mari yakadaro chipamunhu pafoni chingotumira mamona mascreenshot eold remit guys imukuru here kwati old remit mamaona kati line kudai kusindanana kudai mamaona guys hazvisi normal. Akataura kuti usasende mari kusendi to because takwana ndinomuziva. Akataura kuti usasende mari kusendi to handidi kuona kwandiri kusendi to. Yeah. Saka ine way to choose kuti senda kuworld remit but ndine history yacho yese paworld remit. Mari yake yese ndinoziva kuti ndakatumira musi wakati kana vasikana avo vakatora mari yangu hama dzangu. Ndinotoziva mari yese vakatora. Mune hama dzakatora mari yenyu futi? Vachingotaura kuti vari kubata zvikwama. Yakatopfuura yakutorwa namasango. Yeah. Vachiti vanorapa we? Vaitika vari kufamba vachienda kun'anga. Vanin'ina venyu? Hama dzangu dzacho nakutaura hama dzangu. Kafera kafera akaunga paFM. Kafera. Sekuru Kafera. 2000 cash. Vanhu vacho vamunotaura so. Yeah. Saka ndokudza kuti muno ndinoziva vaziyoni vave. Vanoti vachindiendesa kubani usiku. Neshamwari yangu ndiyakandiendesa inotaura kuti ishamwari. Shamwari inouya nen'anga ichipinda pamba pangu ndakanga ndichafa ndakukavadza naasiyona. Ndakatsemuka makumbo angu ndisvika paextend yekuti ndakapedza 3 days ndisingagoni ndicheda half dead. Ndinowanikwa ndichiferwa kuenda kuairport ndiri half dead. Ndisingatozivi kwandiri ndozongoenda ndava kuchipatara. Mwana wangu achitambudzika nini all the time. Vanenge vasingazambi kuti vakubatsirei here? Amene pamwe ndokubatsira kwacho. Kwekuti vanenge vachinditambudza aziyona vekulutona. Vaziyoni ndevapisva. Naimi kulutoni kwaita ningikiri? Kwaita vaziyoni futi? Vanonzi asidiye. Vane church yavo yavanoti ziyoni yekulutoni. Grace anokuziva. Grace anotora achindiendesa kundomumwaya mushonga motikari mangu. Grace ndianizvi? Grace Muparutsa anozviitete Raston. Oh. Yeah. Saka ndakudza kuti muno muUK
Morris anowanikwa achinditi ndandipa mafuta eshumba mafuta angu eolive oil akatenga. Aiwa Morris tinomuziva hedu uyu Morris wekuno wakambopfuurana pano apa pakambopfuura vanhu vakawanda iva vanodai ava takambovayanika panapa. Morris uyu aiwa Morris tinomuziva. Ndakuziva kuti Morris ndakaenda kuCoventry. Aiwa murevi nhema tomuziva pano. Morris guys munomuziva muprofita weyo kudhakwaya wemuno muUK uyu wechii wegore riya munomuziva. Anowanikwa achiita dare naTete Rasta. Namutaura kuti iye anozvitete Rasta venyika. Anowanikwa achiita the same achimwaya mishonga motikari mangu achiita. Tinaro musa 29 November. 29 November. Zvinesina nebasa rese. Ngara anowanikwa nedare rangu anondibikisa doro risiri doro risi maskati. Aitora mari yangu 300 yekutanzania. Saka ndine way besa rungomanipulate vachingoshandisa witchcraft yavo kuti vatore mari yangu. But honai inonzi chii cancer vakoma kana muine cancer sekutaura kwamaita ichazoda zvese here zvana maziyoni mapostori kana kuti inenge ichida kuchipatara. Ndikukudza zvamasango zvakaitika after operation yecancer. All right. Ndakaitwa cancer surgery ndikakudza kuti it's only 2 hospitals in the UK that specialize in that type of cancer. Okay. It's only Basingstoke or the Christ in Manchester. Okay. The only 2 hospitals. And I went through the Royal Marsden, and the Royal Marsden is a cancer research. Yeah, it's chance in the Gararam. They didn't know which type of cancer until they did the surgery. Okay. The surgery. And I was referred to Basingstoke, and I lived at Basingstoke. Okay. Until I had operation. So the operation young was like a chance. It's okay. It's called pseudomyxema peritoneum, and I don't know how many people have heard about it. Okay. So how are you feeling your cancer whatever? Imakunzwa sei? Ndirikurwara parishino mutonzwa voice rangu. Yeah. Because I probably need another investigation in my kidneys and the liver, because liver and liver strip one. Because I had a 10-hour plus surgery. Yeah. So I got 2 days and I got knocked off. And also I had chemo during that operation. Chemotherapy. An hour and a half and then I also had chemo for 6 months, a 6 month cycle after that. Hey, I don't want, guys, but I don't want to comment. And mino kana mune pfungwa dzinomhanya kunge dzangu mhanyisai pfungwa dzenyu. Pane zvimwe zvavataura zvandangobata, but I don't want to comment on that one. But pane zvavataura zvangoita kuti pfungwa dzangu dzimhanye so handimaona. But anyway, tine nhamba dzamasango panapa. Imbomirai ndimbokudonhedzai ndimbomufonera. Ndoda kumbomufonera. No problem. Regai imi munotesa mucomment section. Mirai ndimbodropa ndimufonere. Tinzo kuti achiti ndipe imwe mari ari kureva kuti kudii. Yeah, so I'll leave my phone on and I'll use the laptop. Okay, all right, sure. Okay, all right. Guys, ndakamboita situation yekuti unopinda panguva yakaoma. Muri kuzwa kuti ari kurwara mudzimai uyu. Yekuti unorwara guys, apa you be fighting for your life. Unongochifaitira upenyu kuti I want to live. Hani munoona unopinda pese pese. Muri kuona tinozviramba hedu ka, but ndofunga tisimo situation. Kana panenge vane situation ndofunga unopinda pese pese guys. Unopinda pese pese. Anzi ndosaka zama dzati asauye pa life, she's not okay. Yes, vari kurwara. We can hear that vari kurwara. Handika, but vachitaura avoka munhu ari kubatikana guys, mari yakawandisa. Zvokuti zoti anzi vazodai guys, ina handizozviziviwo zvoti havasi chichi zvokutaurwa izvo. But munhu ari kurwadziwa guys. Let's take it on a point of view yekuti munhu ari kurwadziwa. Handika, that's why ndavati vafone pa live vasauyi. Ndavati vafone. Munhu kana wati kusvika pakunguva yakaoma guys, let's say uri kurwarirwa nemwana. Handimaona. Uri kuda kuti mwana apore kana kuti ndiwo uri kuedzorwara. Unenge uchinzwa mumwe achikuti unenge uchitega ndizame kwese. Anyway, regai timuone. Akatidaira kuzvimunoti hapo here papa uripo. Titukwe zvedu tose pano. Titukwe tose.
Hello. Tripo makadie. Vamasango. Murukutaura one rimwe blogger so amenoti munondiziva kana mundiziva but Vamasango pane nyaya yandinayo pana papa yemukadzi vedu wamuri kuti muda kuuraya nhasi wamati akakupai 16,000 ende pasina chakaita Vamasango munomuzosirawo here memari pane mudzimai wamamushora naye wamamusendera naye mameseji manje apa wamakanga muchizama kuti wamakati muri kubatsira akakupai mari inosvika 16,000 right mamusendera zvinhu mukati ndoda kuuraya mangwana unofa mukatitumira imwe mari handiziviwo ipapapo ende taurai ndini ndonzi SIS-MELLY diaries chinzwai tete inini munhu akayava foni pangu anditeka munhu iye ari kutonyepa chisautaura inunzi andititona nditaura ari kunyepa okay anditeka alright anditeka tu anditeka inzwai tu hawe kwakomana wangu anditeka utanga kuti anzi inini anzi ndiri so powerful anditeka muchinzwa handishikidzire kwandiri anditeka munhu akauya kwatiyeteta anditeka achida kubatsirwa ndizvo aiwa ndakateerera mukurinza munhu akaivatira kubatsirwa nditeka kana iwo ende apautira nyaya 2020 munzatete okay 2021 andiri muuk imo mwanditeka okay saka muri kuvaziva henyu saka muri kuvaziva henyu saka muri kuvaziva henyu havasi kunyepaka inzwai ini hasi kuzva kuti munhu iye ndiyana nditeka ndamunza ndisonasana kwanditeka posindobatsira munhu akawandisa nditeka 2021 andiri muuk anditi ndamubvunza 2021 sesina kuya kusewa usina kuya kwandikaya kuuk kwachanditeka achitanzi yakabatsirwa nini anditeka mukuzinzwa okay inini tete inzwai tete inini zvautariaita zvekuti chandibohwa ndechekuti ataure nyaya dzekuti anzi inini da kuda kushambadzai pamhepo anditeka isu zvekushambadzwa hatichatya tete yaiwa mutotyi ndizvozvo chekushambadzwa hachambotya kana kahwanya because magara munozvishambadza pamhepo munogotyei muchizvishambadza pamhepo inzwai chero kunzi hanzi ndakadya mari yanhenga nditeka ini handizvishambadza nditeka handina basa nazvo asi kana munhu andinambudzikwa nditeka anouya kwandiri hanzodzi ano ininika makandibatsira pakati nditeka asi nyange ikasarira pakati mukuzvinzwa tobatsira zvakaitei zvakanaka nditeka because ininika ndendikashandiswa minamati yangu kuno kwanditi okay yes inini kana chida mari yake nditeka ngadzere minamati yangu isarekaitei yandikamitira nditeka ndomubatsira mukuzvinzwa anodzora minamato minamato yandikamupa yese nditeka yandikashanda pabasa rake rese nditeka anodzora handiteka ndomupa mari yake mukuzvinzwa saka minamato iyi mirai kazvadzi minamato iyi munamato iyi makamitira pafoni hana kusangana nemi handiti makamitira pafoni saka makamupa kupi minamato yanoizvisa sei musina kumupa maoko pane minamato yakaya kuingirend ikoko mukuzvinzwa makatumira minamato kuingirend andana hama dzake dzaitumira here andana hama dzake dzaitumira kwandiri here imimi chinzwa imimi wacho mapiwa nyaya nditeka tikunzwanana ndakateerera imimi mapiwa nyaya nditeka munhu iyeye ngaakudze nyaya izere ende tumadara nditeka imimi kana mune zvamuda kuiti muiteka nditeka ini ndiripo panapa ndite mukuzvinzwa tiri kutoita wani izvozvi tiri kutotaura wani chitaurai tikutoita zvandoda titoita madzibaba masango kungoti unozati chi masango mira ndikuudze hanzadzi mira ndikuudze you are so arrogant hanzadzi yangu you are so arrogant hauiti kunge munhu wamwari iwe utori feja tora bag united handika how dare you, salvation is for free, how dare you charge somebody 16,000 handika and hapana chinoitika womuti woda kumuuraya wovhundisira munhu uri fake iwewe uri mbavha uri fake iwewe ndindadaro iwewe uri fake ende uri mbavha ndochokwadi pafacebook unazozvishambadza because haugoni basa rako manje ini chakuvharisira ndoda kuti ndiroye ndoda kuvharisira basa rako pasocial media haupashandiri iwewe haushandiri vanhu pasocial media hauudze munhu ari kurwara akakupa 16,000 uchidhimanda ndazi ndiendese kutanzania iwewe woti hanzi ngandipe munamato yangu who does that? What kind of a prophet does that? Ndikukupindura because you are very arrogant. Ndikupindura ndikupopota ini alright inzwai point yamuna
point yekuti imi mukuteerera nyaya yemunhu ari kutaurira nezvaakanditi ndizvo. Aiwa, the way yakutaura pano, ini ndabatikana chinhu 1. The way yawataura kuti anzi ngava ndipe minamato yangu ndidusere mari yavo. Kuzvakamboitika kuti wanamatira bhodho remvura. Mira masango chamwari. Mira, inini ndinobva kuimba yemapostori nen'anga vakasanganisa zvese. Handikunzwa. Ndinobva kuimba yen'anga nemapostori. Handikunzwa. How dare wanamatira bhodho remvura woti mvura ngaidzoke. Wakambozvionepi? Ndikutaura zvakanaka, ndipindure. Alright, Masango ndipindurewo. Alright, tera unzwe kamasango. Inzwa kamasango. Andisi kuvhundusira, ini ndiri kupindura. Andisi kuvhundusira, ndiri kukupindura Masango. Ndiri kukupindura, andisi kuvhundusira. Antika wati ndipe munamato yangu, anokupa sei wakatumira mvura inobvepi yekuti akudzosere? Munamato yacho inenge yanga ine chii Masango? Yanga ine chii munamato iyi? Antumire mvura ini uzvinzwa. Mvura andibhadharise mvura ini. Unganodzi? Andibhadharise mvura hanzvadzi uzvinzwa. Uri kubhadharisa chii apa? Okay, saka munamato wangu ari wechii naye hanzvadzi? Yes, inzwa hanzvadzi. Anditeka munhu iyeyo kana achitaura nyaya back to sender nditeka. Inini handiurayi munhu asina mhosva uzvinzwa zvona ndotsanangurira iwewe. Tsanangura Chironda mushonga unonamira pane chironda. Uzvinzwa? Yes. Mushonga unonamira pane chironda nditeka. Saka ini akandindura nhengi wakanditeka asina mhosva nditeka. Inini handikwanisi kuuraya munhu asina mhosva. Alright. Okay, hanzvadzi ndikunzwa. Saka in other words uri kuti alright. Okay. Ende nyaya yanzvadzi nditeka. Chikundishamisa yekuti nyaya ndiyati 2020 nditeka. Ndiyati 2024 nditeka. Saka pesa apa akatadza kudzoka kwandiri nehanzvadzi. Ona kana 2021 akatadza kudzoka kwandiri hanzvadzi maya mingi nditeka. Makandibatsira so nditeka. Ende mari zvacho anozvadza nditeka. Ini back sender achaje mari iyoyo painini. Uzvinzwa? Okay. Back sender inchaje 1.5 anditeka. Kana dzimwe dzenguva ndinotora mwana mahara. Andizvo? Okay. Saka tu kana ana hama dzake dzakayakuno kwanditeka. Kwa hama dzake dzai dzadu kuya kwandiri inini handiteka. Madzibaba, onai pane nyaya yakadai makadita nditeka. Muzvinzwa? Ende munhu iyeyoka kana ari munhu wekumakuwa nditeka. Ane nyaya yemakuwa emuareni pake handiteka. Muzvinzwa? Handiuraye munhu inini mahara. Bhozi munhu iyena ane nyaya yemakuwa emuareni pake. Munhu iye ndikumuziva. Kana ari ndiye anotano zvakanditeka. Muzvinzwa? Anoona wakati ndinge zina kunouraya nditeka. Iwe uyu munhu haasi muroyi vanditeka. Andikwanisa kuuraya munhu iyeyo. Muzvinzwa? Ndikukuzwa ndodambobvunza hanzvadzi yangu, ndida kubvunza question. Uri kunditi ini ndida kuhwisisa apa, alright, mira sorry. Uri kuda kunditi munhu uyu mukadzi uyu akauya nemunhu kudhara kuti ndiurayire munhu uyu. Inze akaenda hama dzake mubvunza akaenda hama dzake here handiteka. Handiteka. Ngati nawo dzake tiri Zimbabwe kuno kwanditeka. Dzoya pandini handiteka. Munhu tete inzwa tete. Munhu akaya kwandiri handiteka. Onditi ini ndivhiringidze imi handiteka. Imi musina mhosva handiteka. Handikwanise kukuuraya tete musina mhosva. Tikunzwanana? Ndiri kuzvinzwa. Iye munhu iye anditi zvaimufamba kuti ndingaurasika njere mukadzi iye handiteka. Ndikamurapa zvinhu zvakapera. Muzvinzwa? Zvinhu zvakati mazomurangarira ka? Inzwai kwete ndamurangarira ba. Iye mukadzi handiteka. Pesa apa handiteka akasaka taure neni. Muzvinzwa? Okay. Akati ana komana wangu aenda kumafoni yangu ebasa handiteka. Apa tana komana wangu ebasa handiteka. Pane mautano nene zvakanditeka. Ipana mufoni yake ndachazi. Imwe namba dzangu kana private yangu yochiti uchitaura nevakomana wangu ebasa usina private yangu imi vanditeka. Private yangu haana munhu upi iyeyo. Muzvinzwa? Ende feseka handisikuirangarira asi ndiri ndabatsana zvakaiti wakawandisa. Mazvinzisa? Okay. Saka handikwanisi kuramba kuti iwe vanhu vakubatsira because ndakabatsana zvakaiti wakawanda. Alright. Chirega ndimbobvunzawo hanzvadzi yangu, handiti kutaurirana conversation hanzvadzi yangu. Chirega ndimbobvunzawo mubvunzo. Exactly. Mukadzi uyu auya achiti ndiurayirewo munhu uyu. Handiti ndiye ari kundiroya. Handitika imimi iwewo unonamatira vanhu
unoona zviri mumweya. Handitika wakaudzawo here mudzimai uyu wataura wedre kuti mudzimai uyu ndakamubatsira aita munhu ari kurasika njere. Handi auya munhu ari kurasika njere ari kuti ndibatsirewo kuti undiurayire munhu uyu. Iwe wapinda pamweya waona kuti munhu uyu haana mhosva. Saka minamateya waimupa kuti back to sender yakazoramba kushanda iyi yanga iri yei. Inotenda inzwa yakatete musatanzi minamata yakaramba kushanda minamata yakatoshanda bozi yakapora anditi aiwa ndikutaura yemunhu kaye back to sender yawataura kuti back to sender haishande pasina chironda. Chinzwai kanditeka nyaya iripo ndeyekuti inini ndikaziva ndikati iwewe tiri kudzivirira mhepo anditeka ikuteerana nani newe anditeka isu takubvira back to sender kuvanhu vako vari kudetsana newe iye kana chinetsa kanzvadzi inzwa kanzvadzi ini handisi kuti ndita zvinhu zvokurefa anditeka iye andani hama dziri kuno kuzimbabwe andite imimi can join hama dzakanditeka monzwa kuti baba gore rakati svika izvozvo anditeka vanhu vanoita musha make varipo here muzvinzwa aino kuti kune vanhu vanotengwa vachindoifidha information yekuti zvakati kwandiri anditeka izvo aino unatete ini handisi kutya kana ane hama dzakuti anditeka hama dzati ngazive kwandiri mangwana izvo ndiri muhara izvo anditeka ngazive kuvi pandiri anditeka hanzvadzi muri kumhanya hanzvadzi yangu muri kumhanya matomhanya kuti ngavauye huyai nehanzvadzi dzangu mudai inda ndangobvunza kwesheni yekuti mapinda pamweya handitika semunhu wemweya maona kuti munhu uyu haana mhosva imi magadzira munamato weback to sender muchinyatsoona zvekutaura kwami ndimataura mukati munamato haubate pasina chironda saka zvisina kuita saka sei makamugadzirira munamato imaona kuti munhu haana mhosva. Nyaya iripo ndeyekuti imimika muri kupinza maissues yakawanda aiwa ndisi kupinza maissues akawanda ini inzwaika ndikupindureika handiteka munhu iye ngaakudze kuti chii chakaitika kuti asvike pakuzoti ati iye pamwe munhu ngwazo zvakazomba zvakadai pozini achidye mari iyoyo ba achidye mari ipi iyoyo munhu handiteka zvavanhu asinekana pamunhu handiteka musoro wake ndizvo musoro wopora mangwana munhu patava baba musoro wangu wapora handiteka baba nditaka bhizinesi rangu ndabhusira bhizinesi rangu handiteka ino daitaka bhizinesi yako kuti bhusira bhizinesi yako toda zvakati handiteka munhu wopotera mari yani yake tunzanana ndakateerera munhu iyeyoka ane hama dzake dzaitira kuvi kuno dzimwe dzakutanzwa hamene kuenda kuti hamari here handiteka indi kuti ininika saka inini anamoti achingoita mari pamunhu asiri kutaura zvi imimimika tete dakuvhunda tete imi ngambokupa description yemari handiteka mabhadhiro ayaitwa handiteka muona kuti imimi mubvunza kuti mari iyo ibhadhiro uchiti kudiweyo muuzanangura mascriptions emari ndinawo akaita line kudai emari ndinawo hobho kudai so ane zita renyu masango achiuya ndinawo inzwa tete achikuza kuti mari iyangeri yechi ndizvo but honai ndikubvunza imimi kuti imimi nditaura neima nditi mati imimi chindiudzai imimi ndizive kuti mari yanga ine chakati nechakati chakaita ichi chakaita izvi zvakaramba izvi inzwa tete imi kutaura nditeka this is 2020 handiti yes 2024 handiti 2020 handiteka ndikatosvika ndikapinda kuindendikoko ndikatodzoka futa nditeka uzvinzwa ndikuyautivivi kuindendikoko handiteka saka ininika pese apa nditi ndoshandiswa kuti nhasi handiteka ininika vanhu vandobatsira vakawandisa teta handiteka muzvinzwa kukana nyaya yake ngeriyo pachikwambo ndoti kudinayo ndikubvunza iwe pada kubvunza nambota zvechikwambo wangoti yanga iri mari yeback to sender wati back to sender zvezvikwambo waukoudzawo dzimwe ishu mukati because wakuda kuti pazambe kuti wabreakdown yemari sisi aripo akawandai orit kubvisa chikwambo imari inaye hanzvadzi kubvisa chikwambo imari handisi kuprofita saka ndiri kubvunza ndosaka tiri kubvunza usaita hasha ndiri kubvunza kuti kubvisa chikwambo imari asimboita hasha asi inzwa kana iweweka munhu auya kwauri achitaura zvakanditeka inini ndofana kukuudza kuti munhu iye yanditeka akana anga anotsvaga information yekuti kwandiri nditeka ini andipowa chinhwani chekuti andaa kuti inini madzibaba imimika muri wefeke nditeka ini anotsvaga andishaye kwandiri inini makambosangana anoziva kwauri here Masango makambosangana nekuchadze kwauri anditi unoziva kuti mukadzi ari kuengland iwe uri kuafrica ende unoziva Masango kuti mukadzi uyu anorwara you know kuti
chandirwadza inini ona kaMasango ini ndiri munhu wenyama ndinorarama ndika togona kuti tora big united but ndinorwadziwawo ndiri munhu wenyama mai ava munhu ari kurwara zvokutorwara zviya handiona achiyawo kwauri achitaura newe semunhu wakamubatsira makore saya akamubuditsawo madzodzo anenge achizopita totaura ne zvakanaka iwo pindura chimutumira zvinhu zvokumutyisa handika kuti ndokuurayai nhasi hanzvadzi dakubvunza iwe nditeka indiri munhu anofunga nditeka ano 5 cents uzvinzwa nditeka shuwa ndingangotanga kuti iwe it's okay dakukuvhiringidza dakubvunza nditeka iwe hanzvadzi wai kwandiri nditeka takabatsirana makore akawanda uzandiriva mwana mufoni mangu ndakasendera masikirisi ndakasendera meseji anofoni manga nditeka kana mafoni namba anofoni mangu ivanhu vari kuindia ndichira nditeka kuuk nditeka vanosvika chero kuma-20 dangokusendera nditeka wafoni 1 by 1 nditeka wabvunza Masango akakubatsira ese nditeka wokudhara chero mu-2015 2015 2014 nditeka unazvazi ndakateerera munhu akakwandira ndazanditeka munhu handazanditeka akakwandiri inini ndataura nepolite way kuti tinobatsirana kuenda kumberi kana dambudziko zina kupera ivanzazi inekafanana kutika inekafanana nechipatara nditeka inini handiteka ndakafanana nechipatara panapa ndiri panapa ndikabatsira munhu zvakarambawo zvaramba handiteka asi inini manje inini mandosiyana chipatara chekuti inini kana zvaramba nditeka tode kufunda hanzazi zvaramba it's okay ngachinjemwe toite zvakadai hauna mari yaunobhadhara munhu anditeka ndopase munhu ndise zvinhu zvopora muchinzanzazi ndakateerera ininika uyu munhu anobhuya kwandiri ini direct mamubvunzira akwandiri here anditeka akavaenda kumakozi yangu inini yebasa anditeka akutoti nakomana angu yebasa inini mameseji ake akuratidza meseji ake atoti nakomana angu yebasa aiwa ndina kuona meseji ndangona mameseji enyama apindura muchiti muchitumira zvinhu iye ngakuratidza mameseji ake asiri nakwandiri nditeka nehanzvadzi inandisina anopenga nditeka hanzvadzi zangu ukateka pandiri anditeka utinoti hanzvadzi utoti Masango anditeka munhu andonzwisisa munhu anditeka ndiri munhu asangana zvinhu zvakawanda nditeka ndiri munhu anonzwisisa handisi munhu anovhairenzi kana anechiba muchinazvadzi ndakateerera maitiro aita ndeyekuti aenda kuminbox aenda kumameseji mafoni yange ebasa uchinzwa ndobva takatukirira kubvi saka iwo arwadziwa kuti munhu aenda kufoni yebasa haana kuya kwau direct ane nhamba dzako direct here izvo kandazi kana munhu ndikamubasa nditeka anofanira namba dzangu direct basi iye nditeka chere izvo zvika inzwa kandazi bvunza munhu wese kuti munhu anobasa naMasango anipiwa namba dzakaita sei namba dzavafona ndidzodzi muchinzwa ndakateerera pamunhu wese dzipi idzodzi anditeka saka iye handisochatoti seakasa namba dzipi idzodzi ndikamubatsira inini muchinzwa ndiri kuzvinzwa alright saka let's go forward hanzvadzi yangu let's go forward hanzvadzi yangu let's have a solution here how best do you think we can solve this namai avasha because munhu akurwara shamwari aiwa tomubatsira handiteka kana iri minamari ndotuma padh handiteka ndomubatsira hanzvadzi iwe handiteka oenda paara handiteka onoti it's okay munhu yanambudziko rakati Madzibaba handiteka toita sene munhu ndomubatsira ndomutumira zvinhu zvake zvese zvouya handiteka pasina dambudziko onati munhu apora here chete hanzvadzi saka uri kuda kutumira zvemishonga neDHL kuti isvike pavari because mai ava vari kunzi vane kensa yavanayo saka hameno chinzwai mai nditeka kana vari ndiwo wa2020 nditeka ndiwo wangochidya navo mameseji ivavo inzwaika ivavo nditeka amaivo kana vari ndiwo wanekenda nditeka amaivo ini treatment yekenda kundorapa tete muchinzwa okay ndorapa kuti zvekuti handikufungidzira apapa ini chero munotori mumwe anekenda nditeka ndipei mahara ndokurapei mahara muchinzwa indorapa kenda na apa panenge ada kurapa munhu wangu anditeka ini akakwandiri dambudziko anditeka okay chipo choti iye munhu aite kwandiri chete ano Madzibaba ndafunga kuti ini dambudziko renditeka sofora ini ndabatwa kenda kuchipatara kuti amaiva masikaoneke chirwere panga kana ari munhu andikuziva nditeka akasikaoneke chirwere papi panyama dzake aimwaro pane chipambo munhu iyeyo muchinzwa ndikamubatsira akati azvi ndaraita nditeka ndikaenda kumakuwa kwavo kwaikandwa mushonga nditeka kuvari ndipakiyuzwa nditeka ndikabatsira munhu iyeyo kudzava munhu akuti anzi vanhu vaiva kwandiri achivaona anditeka ndikamubatsira zvese izvozvo asi iro nditendera ndekuti munhu haatende zvakabatsirwa nazvo anoona dambudziko rake paari asi danga rimwe munhuka adzoka kwandiri hanzvadzi zvindavamu handiteka hanzvadzi ndiri kasoma nyemakora nditeka ndiri munhu wenyama anobatsirana nemi so anditeka dambudziko rangu sova nabatwa kenda panyama dzangu mundibatsira sei hanzvadzi it's okay tumira mari yedh yokupi kunokwa nditeka ndirizo zvinhu pafoni muchinzwa hanzvadzi ikoko kahwange kwete dambudziko ba tomubatsira mahara kwete kuchaja mari ba hosa vemve muchida mari DHL chete handine pachimwe chandiri kudeni
All right. Uchipatwa washandi waniteka uchipatwa na profit kana nganditeka next time waniteka ita apologize zvakanaka andati ndiri nengo yeyo makambo tibatsira gore rakata nditeka asi dambudziko ngeze arina kupera munhu andati azvina matambudziko ese vanhu vesane vaseje pati nditeka vamwe vanhu matambudziko andoperi pamwe munhu dambudziko yasina kupera mumwe anditeka anobva tiza kuenda patochi pane mumwe muprofita anditeka zvinoitika kwakawanda anditeka asi anouya kwatiri zvafanini iye ndikaenda chipatara nichihwara ndikaona anyasi kupora pana panditeka ndovachine chipatara ndizvo ayo ndakateerera asi kuyanditeka kune ngwangu uri nani anditeka saka dai hanzvadzi adzoka kwandira inoiuyu madzibaba asanga anditeka anenge ari nani pakuti akandirapa zvakaitawo zvimwe zvengabvumewo anditeka obasirika 2 azvichinjana mari kana kuti asanditeka tangotaura zvinhu zvakanaka unanzvadzi tobasirana chete zvifamba zvakanaka. Alright. Masango amai ava vari kurwara zvokutorwara chaicho zvokuti mamushupindura mashokodika iwo unoziva varwere handiti unoshanda nevanhu stereki munhu ari kutorwara zvokurwara zviya ndosaka mamuchipindura zvamamuchipindura naizvozvo munhu ari kurwara panguva inoi handitika vari havasi kuda zvokuti vaindire mberi nekubatsirwa vari kudawo part of the man hamauti panoitwa sei ipapo because mari iyoyoyo vakudatosa kuti vanodiwo vakwanza kuti vari kutora chemotherapy saka kuri kudawo chi mari apa vari kuona kuti hapana chakaita handiona saka vati vari kudawo part of the money poitwa sei apa chinzwa hanzvadzi ini handiteka handitawa refund ini handiteka because ndine zvandikashanda kuno kuti kunzwanana okay ndipambiri kuti ipapo ini handite marefund zvipi zvinhu izvozvo handiteka because inini ndezvandikaita kuno kwanditeka ndakayashandisa mari yangu handiteka ndichitenga zvinhu zvipi izvozvo ende ivoka vanhu vavo vakatuma kuno kwanzvadzi handiteka vanhu vavawanyera kuti hanzi vanhu vari kumadokero handiteka vanhu ivavo kanzi vamboya vandione handiteka tione ndi zvatakaita zviri zvipi handiteka ini handirambe vakatombodzokwa vanhu ivavo vachitombokuudzawo kuti kwaita chenji vapora pakati handiteka chibvunzai vanhu ivavo ngauye kwandiri vanhu vacho ivavo handiteka iye moita video call imi muripo ini ndiripo handiteka nevanhu vapi ivavo handiteka handirambe inini muchinzwa ende kurugare kwamadzamasango kurugare vanditeka handichiiona position hanzvadzi ndopanini ndiri papi ipapo handiteka asina musanga ndambudziko rakadaro is the first time aiwa first time Masango wangu rega ndibudze chokwadi ini ndame socialite sha first time haisi sha ndine vamwe vanhu vakamboya nenyaya dzako but ndaingozvinosa zvongoti ndongozvibrasha saidi ndinavo vanhu vakamboya nenyaya dzako ndinandogona kutsvagira ndikupe yes ndipe rega ndidrope ndikupe 20 minutes mira ndidrope ndikupe 20 minutes ndikuvigire vanhu vako yes uyu munhu akaenda nyaya dzakana nditeka uyu akaenda nyaya dzakana nditeka unzwa ndezenditeka kana munhu asina kai kwandiri nyanditeka inoti zvinhu zvese zviri right no problem vanhu vacho vanenge vakaya kwauri but hamene pakuzopindura kuti munopindurana sei apa pakupindurana communication yako ine problem so communication yako ine problem vanhu pavanodzoka apa hamene zvaunopindura so ubva wava kutyisika so ubva variga kuendawo hanzvadzi ini handichisa vanhu nditeka chere imi makada kutouya kuno kwanditeka handichidzire vanhu inini handiteka ndiri kuno kuharare kurugare handichikidzire vanhu handiteka 2 ana Masango handiteka be careful handiteka ini ndichasecha kuti munhu nhamba dzinodziita handiteka muchinzwa pano vanhu kuteerera mari ana Masango akawanda handiteka munhu iye apedza handiteka opa nhamba dzangu inini muchinzwa hosa uri kuti hausiri iwe kuna Masango vamwe vari kubuda vari kunyuka inzwa hanzvadzi ini kuti amai okufungidzira handiteka asina zonda mendwa bozi ndapofona video call iraona face yawo handiteka asa iwo havana kubudika video call afa akata phone munhu ari kurwara kana uchideva handiteka inzwa kana uchideva mangwana handiteka namai handiteka you can call me in a video call obvunza kuti face yangu akaiona handiteka bvunzanana fesi yako vanogona kuve vasina kuyoresa munhu airwara asi mari mapayments ese aiuya kwauri Masango inzweka hanzvadzi ichirekachokuti ini vanhu vese kana kubatsira munhu wese wekunze kwenyika kazhinji ndiwanza kuti ende pavideo call tionana handiteka aone munhu awese ari kumubatsira ndizvo saka munhu abatsirwe nechinhu asingazikanwi ba but ana Masango akawanda handiteka muZimbabwe munomu
vachera zita rangu asi ini ndine Masango chero parugare. But mari ine zita rako zve saka yauya kwa saka ndiwe waivashandira. World remit aise ndeyako ane zita rako iwe. Chinzwa ika ini nditeka zvakafanana mumuntu anyaya dzemari nditeka. Mari dzokona dzaiuya dzine mamwe ndicho pane mumwe wekudarwen so wakambotendera kudarwen nekubudiriro uko wavaziva timu rekudarwen nekubudiriro timu rekudarwen nekubudiriro so ine vodarwen kaine ndizika ine vodarwen ini ndizika wakamboshandirako kumadi wakamboshandira vanhu ikoko kudarwen ine ndine azazi chishanga yakakura nditeka kudarwen ndine masangano akawandisa nditeka okay muzvinzwa saka handizive ndikabatsira vanhu nenyaya dzichii handisandabvunza angu kuti vakazobatirwa ndinogona kuti handichitaipa nchibvunza chinoitika so ndechekuti chihanzvadzi imimika munogona kutsvaga nyaya nditeka aiwa handisi kutsvaga nyaya ini ndopiwa nyaya handitsvagi nyaya Masango handitsvagi nyaya ndinopiwa nyaya handitsvagi nyaya chipiwa yenyaya nditeka imi chipiwa yenyaya ndimuzvizviita nditeka muona ndezveshokwadi here nditi ndozvinzvanzvadzi ochiri ndekutika wamuwanuka matambudziko anenge wapora naye nditeka kana wapora matambudziko anditeka wamuwanhu vanotumuna waprofita kana nganga dzaanenge dzinza washandira dzeneteka zvozi madzibaba veve atakai madzibaba Masango uchinzvanzvanangura munhu abva kupi abva kubatswa neeninini zvitoriko chiri kumasekwere nditeka kuti vanhu ntengwa ndonzenda ere Masango nyimbo ndarekwa nditeka izvo kuno kumapurisa anzo nokuno vanhu kuno kwanditeka kuharare kuno kumuzvinzwa saka izvozvo aino kuti ininika handisi kuvhunduka nezvazvo because zvinhu zvandiri kuziva kuti ini nditeka handitore mari dzevanhu mahara banzvadzi tisina kumbochinjana mubaba kuchinjana munochinjana yenyu mari munopuwa yenyu basa moita motumira mitauro yenyu zvinhu zvenyu but zvozoramba hazvo kushanda kuvanhu mematumira chichi asi zvozoramba hazvo kushanda kuvanhu ndakubvunza hanzvadzi kana zvinhu zvaramba kushanda nditeka imapa shiwani imi muri munhu imi muri mushona kuti anemi handiteka hamusi murungu imimi aiwa hamudzokeri ndakubvunza ipa 4 years imimi makanyarara hamudzokeri kwandiri madzibaba zviri kudhipenda kana kuti munhu wacho zvinodhipenda kaMasango noti munhu wacho anenge akaita sei zvakafanana nekesi yamai munhu ari kutorwara munhu airwara munhu akaita operation dhadhadha weoperation vachitiwa chemotherapy yemudumbu iyi asikakubvunza nehanzvadzi munhu akazovakashira akaenza arapwa zvaarapwa nditeka 4 years ago nditeka otanzi inini nhasa nditeka Masango akandibatsira zvakazodai zvakadai dakubvunza vanhu handiwo hanzvadzi dakubvunza nditeka pa4 years apa 2021 2022 2023 ezam 2024 nditeka bese akaridza kuuya kuti hanzvadzi zvinhu zvakandisa zvezvo zvakadai ini cheche nditori munhu akati izvo makafanira kuzinana nditeka muzvinzwa makafanira kuzinana nditeka nditori munhu andozikanwa andoona mahistory yokurapa vanhu vachipora handiteka saka ndikushamisa kuti iyeye wacho odzoka nhasi handisi ndingakusanangura kuti tichiti kudi unzwisise Masango iwe unosangana nevanhu unofanira kutozvinzwisisa kuti kana ndichitaura nyaya yekuti kudhadhukwa dumbu kuitwa chemotherapy mudumbuka you should understand the level of intense iripo yeusickness hwama yavo zvokuti vanogona kuita gore vari unconscious gore rese vasingatogoni kana kudini because munhu ari kudhadhukwa chindwa yahanzvadzi it's okay zvatinonga zvatingaiteka apa tinge tingadhonze nguva bozi ndikudhiraivha nditeka okay alright inoita kuti hangu kana zvichikwanisika hama dzama yawo ngadzite kwandiri ndizvo ndiriko kurugare anditeka ouya kwandiri uchibvunza kuti hama yawo zvizvo wakabatsira kwandiri anditeka atiri zvingatibatsire pano kuti tiswere kutaura zvakawanda alright asi nyaya yavo yanga iri paback to send ndopapane nyaya yapo chaipo paback to sender kuti back to sender iyoyo chinzwa kanzvadzi hanzvadzi chero back to sender isingauraye munhu ane mhosva isingauraye munhu ane mhosva iuraye munhu ane mhosva nditeka dauti iwe zvanditeka undisendiro foto rako nditeka ndezvadangokuita manyaya yana nditeka ungoona kuti handiite back to sender muda kudi iwe wacho kutaura pafoni pano iwewe wacho kutaura pafoni nditeka ndada kuti undisendiro foto rako nditeka unzwa nditeka foto rangu riripo paFacebook tora pakanzi SIS MELLY diaries ritore ipapo riripo aiwa ndati inzwa kandoantora newe here inzwa hanzvadzi inoitaka zvoto zvine mazera hanzvadzi handiti isi panapa kandiri panapa hatisi kuratidzana ura
Wati uda unitedza masimba kai wati ndipe picture rangu ati uda unitedza masimba ndiyo wati uda picture rangu ndikati tora uchuzera unoda chuza rauda kazara ipapa. Alright. Ndotenda nditeka. Chinenge kazozasa chokuti isusu majeka chatenga kuita ndekuti shi inda ngokuradza indira pekisena chitanditeka. Yes. Ine asira ndamboti inda ukuraya kandaya nditeka. Era sancheta nditeka. Ita unoita todzoka rini pano ndokufanira rini. Apa uri kuda unifonere. Aiwa ndoda kunzwa because wati uda picture ndatitora saka ndokufanira rini. Zvaonekwa wapedza ati mai ava mangwana vanenge vachifa. Mangwana mai ava ndipari kufa makati tisina rufu gwamai ava kanti wati kuvauraya nhasi. Mati mangwana tisina rufu gwamai ava here. Inzwai anopota nameda kuvauraya ini. Atada kuvauraya ndiani. Alright. Atada kuvauraya ndiani. Pane zvawatumira pamameseji awasenda. Pane mameseji awape. Mandi kubvunza njazi nanjazi munhu iwe weda kubvunza iwe munhu akaikwa uri wanditeka andambudziko uya kwandiri osoke ndingati ndakumuraya ndimurayirei Mami kuda manga muchivhundisirana pamameseji amene ndata inzwa nzi amai vangaita toto nditi iyo ngapedza meseji amai vangaita nezvavo meseji yavo iwo meseji yamukereni. Alright, wona kama nti Masango chirega ndikufonere mangwana iwewe. Rega ndikufonere mangwana njazi yangu. Chirega ndikufonere mangwana. Tione back to send. Tito dokufonera makatora back to send at the same time. Anjazi inzajazi. Isipnira zvanje kuti shi. Ini handisi munhu wewe fake ba. Andiri. Dawo ndikutauriri anditeka. Nditeka. Handisi munhu ari naro nevanhu ba. Anditeka. Asi munhu aro basa kunyembera ba. Chero timbo mangu baje anditeka wachepa ndendeka. Oya ndi ngori mwana problem navanhu. Munzwa. Andanga muzikuno nini? Atina kuti dambudziko ina nambo tine dambudziko ini Masango. Anambo tine dambudziko nevanhu ini. Indawe ni nyaya mai ava chiti chikuti pane nyaya yakadai yemari yakati. Mai ava vakufonera ukavavhundusira. Antika ukatiwo ndida kuva pamwe munamato. Mahara ndovagadzira ndovashandira mahara ngavangotumira mari yeDHL ndikati mai ava vari kuti vakudawo something kuti vararame because havachagoni kana kuti vadini vari kuda mari ukati mari handirefund hati ndizvo zvavataura ukati mari munamato ndakaita mari handirefund unless vakandisira munamato yangu yese ndichivapa mari yavo. Naye njazi dakubvunza wanditeka dakubvunza wendi wanditeka waenda kuchipatara wanditeka wabhadhara mari kuchipatara ndizvo nditeka vanhu uchipata utenga mushonga. Aiwa hatina kuita nharo newe ipapo handina kuita nharo newe ipapo handina kuita nharo newe ipapo ndakupikisa here ipapo ndakupikisa here Masango ipapo pakuti dzosera mari ndakukubvunza kuti ndangokuudza kuti vari kuda mari iwo kati mari handiiti kuchipata handina kuita nharo newe ndikati alright bo because uziva zvechokwadi kuti kana waenda kwadhokta ukabhadhara mari yacho kwadhokta haidzoki wangotsunangurira the same thing tikazvihwisisa. Chinzwa tete. Inzwa tete. Kana uchidara nditeka. Saka patipita patopatana machita argument ipapo. Hatisi kuita argument. Hatina argument taita. Hatina argument. Hatisi kungotaura chitongoti saka pana mai avo kati watiwo vachitumira mari kana vachida wagumisa vachiti hama dzavo ngadziuye. Handizvo zvavataura. Ukati hama dzavo ngadziuye vekumadokero vauye kurugare ndiriko. Handizvo zvavaguma kutaura iwewe. Ndikati alright ukachinipa picture rako ndikati picture rangu rizere riripo ukati ndida kuita back to sender ndikati tora ndikatozofona rini ukati mufona anytime ndikati ndofona mangwana manheru tapedza nyaya wani. Mandikubvunza iwe halo undizwa ndiri kukunzwa. Chine ndikazadzisa ndechekuti zvafanana inini handina problem nevanhu handiteka ndati inini zvafana vanonzi ana Lady B handiteka Lady B unomuziva ndizvo unomuziva ndinomuziva chine dzimwe nyaya dzandikatoita nevanhu wanditeka unonditeka dzokuti ininika handidi noizi nevanhu ichekavabvunza yandorera Masango handidi noizi nevanhu vanditeka unza saka ini chendika ndechekuti ininika chandiri kukumbisa pauri iwe hanzvadzi yekuti ava amai ava nditeka vakakwandiri vachida kutritwa ndizvozvo vada kutritwa ininika ini soke ndongoti ndaedza nepandakwanisa napo handiteka kuzi ini kunokwanisa kunyepa hanzvadzi kunoko chekabvunza munhu wese anouya wese dombo mvura handibhadharise ba kunzanana yes chimboniprofitawo zvenaye Masango redu izvo zvimboniprofitawo mboona kuti zvakamira sei kweduku. Aiwa ini hazina kuprofita ini because iwe ndiwandifonera tikutaura nyaya dzekuti ati amai handiteka inini
anditeka ndati amai awo anditeka kwandiri nditeka ndakaita zvandakaita pandipavara nditeka ndisana kubvuna makoyesi avanga vari kupi bcause ininika kandikapawo treatment yanga nditeka zvina nengo atana madhara kuti 2020 ka 2021 kuti amadziva masango papamandibatsira pamazi kundikana apa muchinzwa nditeka ndikuzvizwisisa pakundikana ndingasingamborambi anditeka hazvina kundikana it's okay imimi ndikashandisa treatment yangu yakati yakana nditeka it's okay hazvina kuipa imimi bcause inijira ndioni ininika kazhinji kana vanhu vachiya kunoko kuna neindia nditeka vanoisa hama dzavo kuti pandiri direct inini anditeka ndomupa chinhu initi anditeka kana ingawo powder ndamupa inini yehuko zonzi rakagadzira kunoka anditeka ngaanodai anditeka saka munhu isapozi kunge achiresponda kwandiri inini yes inditenzwaika dzimwe dzenguva ndikaita zvinhu zvandakubhuya kuti sene kana zvachenditeka kana ivo vane zvavakaitiwa panjira nditeka vaifanira kungouya kwandiri direct Madzibaba so toita sei apa nditeka pano mama ndichanditi handisi kuti inini amai ava nditeka vari kupenga ndavasi kupenga munhu achadzi pano mwana ndohwerwa kwandiri chai direct nditeka Madzibaba pamadai paya nditeka zvinhu hazvina kubuda zvakanaka handizvo saka toita sei ngatidai musiye ndiwanika tumotenga zvinhu handiteka Madzibaba ndikatenga zvinhu zvakadai handiteka asi zvachinja nditeka indorongo logistic dzangu kupi kuno kwaanosha uona katatenga zvinhu zvakadai handiteka munhu adzoka saka toita sei naye ngatidai handiteka tobatsira munhu ndise munhu wopona chiudo nchiti vanhu vapone chete alright saka tachitawirana kuti kudini apa kuti hama dzouya kana kuti ndokupa pikicha inzweka mati tawirana kuti kudii apa kuti hama dzouya here nepikicha racho pamusoro kana kutoita sei pikicha ramai ivavo handizivi kuti uda rangu here kwatona mai avo iwe rako uri kupindira papi avo ida kukubvunzera wambondibvunzi wambondikumbira zveiwe kati uri kukumbira ramai ava here uri kukumbira ramai ava here inzwa hanzvadzi apa iweweka kana uri munhu apiwa chero uri munhu wesocial media kana uchiyanditeka unonyazi iwe suppose ungochimira panzvimbo yako ndo pandimire izvozvi Masango ndiri panzvimbo yangu izvozvi ndo basa rangu irori ufunge inini nditori voice of the voiceless Masango vaya vanodzvanyirirwa vaya ndo pandopinda ndine nharo dzakadarika dzako idzanzvadzi yangu zvekutodaro handi kubvunza hanzvadzi iwe kana uri mumwe munhu iwe tsoke wanzwa nyaya iyi amai wadzvanyiriwa here ndati aiwa ina ndina kuti wavadzvanyirira Masango ndakuti ndichagumira papi what's the way forward ndamirira iwe ndiwo kuti ufanwa undudza the way forward ndeyekuti inini amai avo ndakavapa ndisika vakashandisa ndizvo yes saka inini chiripo choti amai avo kana vane zvimwe zvada kubatsirwa nazo ndisika ndinogona kuvabatsira handisika kana hama dzazida kuuya kwandiri ine ndisika Madzibaba ndimaibatsira mwana wedu anonzi nhengi ndinovabatsira mahara hatina dambudziko kana chitawana sende muzvizwa yes ipapo atingi tinoita zvinhu izvozvo ende iwewe wachadzadzika kana une vamwe vanhu vaunobatsira waunomboona naye matambudziko paura ndisika da kuti ini undifonere weti Masango munhu uyu ari uya dambudziko rakati ndine shamwari yangu nefesi yakabhenda iri kuno kunhingi uku akaenda muromo padivi kuda wakaiswa navanhu kati wakaiswa nezvikwambo kana kuti wakaiswa nechii hatizivi kuti uone Madzibaba Masango ndochokwadi ndisika ndida kuti undipe munhu iye mahara hatisina asendi rake ndomurapa ndisika kozoti Masango ko munhu iswa zvapora ndisika hanzvadzi vamwe vangodesha mazita yangu ndisika vangodesha mazita edu ndisika ende iwe uri munhu akuita basa rako ende tu haumire pakati pekuti uyu aiwa haindoita basa rangu handimiri ende aiwa haindoita basa rangu yes handisika inini hanzvadzi handisi kuti ndinovhundukana kutya aiwa hatityisani hanzvadzi isa hatityisani hanzvadzi we don't tyisa each other but tinotaura tichiinda mberi tichitaura saizvozvo tichienda kuti hapana anotyisa mumwe ende hakuna anovhunduka mumwe tinongotaura nyaya yacho zvaireuya paground tichienda mberi takadaro exactly saka nyaya iripo ndeyekuti iwewo kana une wako waunaye hanzvadzi uyu munhu imbondibapirewo munhu uyu handiteka ndaiva ndikuya naye wangu ndikuya naye mangwana ndokufonera ndave naye ndokufonera mangwana ndinaye ndichihwawo hama ndichiudza mai ava feedback yako yawandipa
kuti towawo kuti kwaitumirai hama dziuya handi watokuya kuno ku-UK ukuya rini asana sandukuya rini vaiko kanditeka sini ndikuti chero ana hama dziri kuno kanditeka andivati iwo ambondisendera meseji achitanzi vana hama dzekumadokera dzavaitumira kuno kandite dzichiuya kuno kanditeka saka hama kangu andiri kuno kanditeka toona chichi kuitika chete hapana mudziwa papa no problem saka ndirega nditaure namai ava ndovaudza zvawataurawo iwe ndo basa rangu zvandataurawo izvi then mangwana ndongokubatawo ndichikupawo feedback yamai ava kuti vati vanoda zvemishonga here kana ife tichatrai kuvaedha tose handika then moonesana kuti moita zvemishonga yes ndichiuya newangu wokubhenda muromo uyu ndichiuya nekuwokubhenda muromo uyu tuone kuti wamubatsira exactly aiwa ari kusvika mascreenshots ndogona kupa ari kusvika ndaicalculata mari iyoyo ndogona kupa mascreenshots ndinawo iri kusvika back to sender ndofunga pane zvematare back to sender ndofunga ndoyakatora mari yakati wandei ndosana ndachibvunza kuti imari ndasingabvunzi kuti ndikuandamaine saka haiwa saka chii chakaitika saka mari ndei saka ndikubvunza nditeka kuti amai avo nditeka ngavanzokukuzati mari ndiyechii nditeka kana iri mari yemhepoka kana iri mari yekunzi amai avo vane nyaya dzenhingirikiri dzekuti vamakapiwa treatment nditeka muzi nditeka uziva treatment yekuti inoti munhu treatment ukuida here chuzaiga treatment urese uri kuida here muzi nditeka munhu treatment ndikuida ndituma treatment yangu ine alright ende mari dzanditeka pamakarazidzanisanizvinezvadzanditeka ozi handina munhu akamuri pamari ka1 aiwa iyo mari haina kuya zvayo ka1 ndine munhu mari haina kuya zvayo ka1 mari yaifarira mari yauya mbijana ndavaisa pacall mai ava ndatimbobva tapedza masport saka ndavaedha madha muri right here Masango chirega timbonzwa kuna sister vako apa madha muri right here Masango ndautunyarare utanditaure chokwadi uri muroya sina nebasa resewewe chimbomirai kutuka vako madha madha chimbomirai kutuka chirega kutuka mutaure nyaya madha Masango nzwisisa mai vari kurwara ramba wakanyarara madha chitaurai chirega kutuka chitaurai une matusi kumhata sananyoko apa ndikukutaura nyarara madha chisarangurai nyaya chimbomirai kutuka munhu taurai nyaya yenyu ndinokutaura tiwe Masango hama dzangu dzakaita sei vasikana vakamudarira kokurugare ukavataja consultancy 2016 360 ndikavapa vakabhadhara hatinambotaura problem pandakakuconducta ndandatotwa operation yecancer 2018 ndakakuconducta ndega mu2020 December ndega kana 2019 December ndega saka ndakutaura matushi ukanditorera mari yangu over 3000 ukataura kunotora ifu kwamusami kumba kwasekuru wangu handina nechekuita ndakwamusami ndewakataura kutora ifu pacross ukati ndikuenda kwasekuru wangu kwamureo ukakwenda padandara ndikakupa picture iyoyo saka ndakutaura matushi sekuti kuguva kundointaura kuti kuguva kunamba zvandida kuti miiteka inzwai kamai aiva musangotaura megara nditeka Masango understanda kuti mai ava vanorwara plus vari kurwadziwa rega vapedze shungu inzwai kamai ndati kwamureva kwanditeka kuda kuti ndidedza hama dzenyu mangwana dzekwamureva dzamati ndiuraya vanditeka ndakudzidedza mangwana imanditeka dzamati ndiuraya handiteka pamavai pese nepaziva handiteka kana mangwana iwo tete kutara pafoni apanditeka kana uchikwanisa nditeka mangwana ndipa mapurisa 2 uzinzwa here mapurisa mangani 2 handiteka ndende papa panetwa ifa handiteka papa paneda uya vanhu handiteka mangwana iwo amai vachidzwa ndiripo uzinzwa okay ndiri kuzvinzwa saka muda kunotora vanhu vaida kuurayiwa vaida kuuraya mouya navo yes ndive navo apa namai avo handiteka handivada uraya vanhu here handiteka ndati
ndipapisa 20 ndiende nawo mangwana apisa 2 ndinotsvaga apisa 2 iyoyo yaona apisa nditeka ndati mangwana ndiyenditi hazvina kuendera kwamureka ndikatora imuna vato vane 20 ndikati shwababa vati avanhu vanokorera zvavanditeka kuvakafa here saka vakatofa here vanhu vacho ita havasina kufa imama irindika saka manje madha akuti makona da mutora vanhu vacho vamaida kuuraya ava manje vanhu vatora manje zvinozobuda mushere tauraini saka ndiri kukuudza kuti hama dzangu dzipo dzaari kupinza mera ndikutaurire ndakuudze first time pandakamuconduct akatora mari yangu 360 consultation fee. That was 2018. That's a lot. Ndakanyarara pa 2020 ndinakamuconducta ndega ndichirwara. Operation yangu yecancer ndakaita 2018 atozvizivawo. Ndakutaura yantaura matuzi. Antaura kuti return to sender is 1.5. Anowanikwa achitora mari yangu over 3,000. Ati akataura kuti ndinochekati anotaura kuti treatment yakandipa ndechiva yakandipa akandipa treatment yerudzi ngaataura treatment yake tumadosati wakatumana nemukadzi wokuliverpool ndo treatment iyo nekuti mukadzi wacho ari kokuliverpool ndine nhamba dzake saka ngaataure chokwadi ngarege kuya pafacebook ataura nhema muroya sina nebasa ikozo ari kunditumira zvisitaro zvake nhasi ati anondiurayiwa nhemadha matransactions aya handitika akawanda amaitumira pakasiyana siyana handiti taurai akanditi 1.5 ndikamutumira 1.4 anditauri saka ndiri kuudza kuti anonyepa zvaakutaura izvi ipapo ndakuudzai kuti chipa ndakamuconducta vana vavatora madokera vakaramba havana kuenda ndikabva chiti havana mari yebhasi ndikatomutumira mari yebhasi kuti one of the ladies ndikamutumira mari yebhasi ndini musikana wacho havana kuenda ari kukwira chidona kwari kukwira chidona wani masango ika ndiri kumuedha apa wani ari kudonhera chipo ari kundifonera madha mirai ndidaire madha mirai ari kufona mirai madha mirai madha mirai madha 700 kunotorafu madha mirai ndiedhe masango mirai masango ari kutrai kufona hanoti chimirai ndimuedhe ka mirai ndikudonhedze ndimuedhe ndobva ndakuedha ifuti ani zvakandomirai hauyenikisi madha havasi kuda kumira masango wacho ari kufonana pasaidzi ngatifonere masango wacho tione madha vakachaja havasi kutomboda kusviwa izvozvo kwawadonherei pako hanzvadzi andikuona kuti munhu wakanditeka akutaura zina basa no dei wamurega waramba wakanyarira apedza rega apedze nyarara iwe madha nyararai madha dei machirega atangapinda mugozotaura manje muri kubva achipinda bva matanga kufaya kudai ari bva adona every breakdown of a transaction yese anotitaura vakapesera 600 yakapesera kutaura kumadokera akataura tichi ada kundiendesa kuti rangu ripere kutanzania achidoti ndimutengera ticket kutanzania nabloka gawe pano ndinotaura ndiripo ndiyeka anyara ari mutaura rangu murume anenyepa kana zvekuti cancer ndakati cancer operation 2018 2020 ndaenda muconduct 2022 saka achitora mari yangu overtime saka kutaura 2020 chichacho wakatora mari yangu 2 different years 2020 December ukatora mari yangu 2022 May June July alright ndinokutaura every single transaction zvaitaura alright madha alright mirai madha madha tavetoga panapa masango asisipo tavetoga handitika inzwai madha ngatiitei breakdown yemari
rine zvinhu zvakanobvisa iye saka ngaatori zvinhu zvakabvisa mother right mirai zvamasango tichadzokera paari ngatite breakdown yemari andichika pane transaction iri panapa tika ye 1950 US dollars yanga iri yei what date is it yanga iri date racho rakanzi chino mutanzi 9 December 9 December ikabva yakolektwa musi wa 10 December ndo yakataura kuti return to sender okay ndo yakanegotiate akatoti 2000 ikamuti antina but ipapo akataura kuti pa 1.9 ndo yakaita return to sender okay saka kuti ndinozodzokera muna May ndichimubvunza kuti akati ndo return to sender kwababa ndikati alright mirai alright iyo ndeye back to sender then musi wa 10 December iyoyo paakapika mari makabva maisa futi imwe imimi ye 300 pounds $300 yanga iri akati consultation fee alright second time alright then musi wa 26 December mukaisa 450 yanga iri yei akati diesel kwenda kuchaka sekuru wangu hey yeah musi handei mirai mother munoziva zveshuwa munoziva 16 January mukaisa 750 US yanga iri yei akataura kuti ari kuenda kupi kwansami saka ida mari yedhiziri yeah pese pari kuti ari kuenda kwakati ari kuchaja mari yebhizi malaria anoti diesel hana petrol diesel riri kudhura saka ndikutaura kuti ndiri kukutaura kuti mari iyoyo yakachaja patime ndiri kutaura breakdown yacho yese okay then 29 May every single transaction yese yakatora kutaura zvese alright nditaura kuti ari kublawayo anga kuti ndimtumira mari yekuti apanjiwa nematai aenda kublawayo akatontaura kuti akuenda kwatituda aiwa ndiri kuzvinzwisa aiwa vari kunyatsoziva guys vari kuziva breakdown yematransaction avo musi wa 20 mirai mother mirai musi wa 29 musi wa 29 May musi wa 29 May makatumira 500 US dollars yanga iri yei 500 yo akati nditange dare rako ndandakasunga miko hey right 30 May mirai munzwe simeri ndopaka ndakamubvunza kuti ko imwe yakatora return to sender yakati ndei kwababa akati ndaita return to sender kwababa ndikati ndiona wa return ndekuti ndakatomutaurira hope hanzvadzi yangu yanga ichirwara necorona saka ndizoti ndiyo yakareturn here ngachirwara alright ndinoonwa ndichitotaura naye kuti ndarota hanzvadzi yangu angasandoziva kuti hanzvadzi yangu iri kuchipatara ndichitoti hope dzandarota hanzvadzi yangu handinochinorarama okay then musi wa panotanga kuchinja kuti return to sender kwababa ndikati return to sender kwababa kwani alright then musi wa 30 May musi wa 30 May makatumira 1.2 US dollars yanga iri yei yeah pera ndikuze payangu yechiwanda akataura kuti enda pagwara mai vangu aona pane hari dziripo ndikamutaura kuti ndipe video anandipa video akanditumira gwara mai vangu before and after chitari cleaner kana akataura ndikamutaura kuti ndipe vakumakuwa nditaure navo kuti vatatipa ndiva arrange akaramba akataura pana pastor ari kuyepo vachisa hari nechikumakuva kana vana kumaka mai vangu anoziva ndakasendera message iyoyo saka iguva iri akariziva sei ramai enyu akati gwara cho riri kupi ndakati riri kuwaren hills mubvunze akanoritsvaga akanotsvaga ega akataura kuti panowanikwa pana pastor ari kuya ipapo saka ndakudza kuti hama dzese dzamutaura kuti makuwa nderi kuna amai vangu chete nasisi vangu chete ya kuna amai vangu nasisi vangu chete sisi vangu akapa 2008 namai vangu akapa 2010 saka hama dzakutaura dzakaraka ndedziri anotaura matuzi then pane ye 700 ndiyo ya 700 futi ya January 3 ndiri kutaura dzakataura kuti arikuenda kwamusami ada mari yedhizili alright pakaita ye 300 ya June pakaita 400 ya Juni muri kuona masmall ones anenge achinzi ndeyedhizili hey akataura kuti arikuenda kubulawayo kune akanoti amen ndikamuti kubulawayo kuti akati ndokwaari vanotaura rimwe dare 10,000 kumakosi akataura kuti arikuenda kwakati saka ndiri kutaura kuti zvese zvaakutaura kuti anokanganwa ine handikanganwe sure ndataura chokwadi 2,000 ya 10 mari yacho ya 10 June ko 2,000 ya 10 June ko ndinambopenga saka ngataure anditumira chitoro chake chandakutumirai nhasi chatadambisa mguva handina kukutumirai saka ndachidiskasa kuti handakutumirai kuti atoti mari yacho ishoma akutoda imwe madam imwega saka anotaura matuzi kuti anotaura 26,000 yangu mumaoko kunyange ari doctor ngaataura udoctor wake wakaita treatment yake ngaaitaure handinambomutaura nezvecancer handina autozinzwa nhasi handinambomuudzai aiwa ndinatozvitaura iye haana kuzvinzwa handina kutombomuudza saka ngarege kutaura matuzi kuti akandirape chii ko 2,000 yemuna June ndeyei
2000 day. ndaizotambudzika anotora advantage ndikuudza ati akanitaura kuti uya kunamibia ndikaramba akanditi huya kuti dare rako rinoperera kutanzania akatobudisa zvimwe zvidhidhio zvacho ndakafoni handina zvanga ari muchiroro achitaenda kutanzania ndopa vakamupa 2000 iyi ipi pane 2000 iripo yemuna June. ya toya akati guva ramai vangu tikurogisa zvinhu zviri paguva. Hey. ya saka ndikutaura kuti anenge achita return to send yemunhu akafa. Then after that pakaita futi imwe 300 yemuna June zvakare, pakaita 1.5 yemuna June zvakare, pakaita 350 yemuna June. Hamuna June makandiwa mari bhegi madza, muna June makaisa mari. Saka ndikutaura kuti ndikagara pasi ndinokupa breakdown yese every single transaction yese yaitaurwa muna July mukaisa mari. Ndakatotaura kuti mandiwestire time yangu kubva kuLondon kuenda kuLiverpool tidikidiki ndikazoita imwe mukadzi wakatima tutisane basa rese hapana chaanombotumira anotaura kuti ndakatoshandiswa kanotaura kuti expensive yechunhu twakatidhura zvaanotaura kumakuva ngataure chokwadi handina basa naye kana kasandipa mari yangu asi achamumama matuzvi hapana munhu asina dzinza ya hapana munhu asina dzinza mai nababa vangu vakafa saka ndinomutaurira izvozvo kuti mai nababa vangu vanomira vega chati ndozvandinomutaurira handisi murori handina urombo handina hwanahwo murori asina nebasa resoso anonditumira chisero chake nhati kuti ari azondiuraya kufa hamufi henyu mangwana makusende nditove nemi kufa hamufi henyu mubvunza ndakambotiona handizioni phone number yanga inayo ndiyo phone number yake iri pawebsite ndoya ndaingoshandisa all the time hamena kuti private yakaitaura ndine nhamba dzake mbiri iyo ndio main one ndaishandisa ndo nhamba yake ndaingoshandisa aona kuti zvaoma nakutaura kuti ndinofanira kunge ndichira private chief pandaitaura naye kambotipa private number anongondipa pawebsite ndiyoyo ukaenda nemessenger ndo nhamba imwe chete ukaita whatsapp ndo nhamba imwe chete saka iprivate saka tikuziva kuti anotaura matuze kuda kunyengetedza kuti muroya asina nebasa rese handina basa naye kana akasandicontact ndamutaurira chokwadi kuti ngaadye mari yangu kana masava masango vake chiurongo wake hwanawo vakamutuma kuti unotora mari yevanhu ngaatore anotaura kuti mutumwa wamwari anodya mari yemunhu antijoni vabvunzei vanayo pawebsite pavo dare iroro asi nhasi ndaanombosvirisa nhasi kwamuri muri kuona kuti nhasi naye choda kuedza kutaura naye kuti tinzwisise ari kundipindura rafu kuti anonditaura kuti handikusiva anonatoziva zvese marisits ari kutaura zita rake hapana rimwe zita rataurwa initial anototi imwe yacho 36 yachakatumira nezita risiri rake akati shamwari yake ndinonyepa pamatransaction apa aripo saka ine way anotaura kuti chii chacho ndinoziva every single thing ndinorwara saka kana chifungo kuti anouya kuzonditambudza handina basa naye ngaite zvaanoda nekuti anofunga kuti kutyisidzisira vanhu veuroyi hwake ndoza kwaanogara kurugaroko anoramba achikusejari akanditumira chimwe chipicture achiti mukadzi wake akufa ndipe 1000 yangu ndikamutumira 1000 yacho mangwana acho achindithreatena futi saka all the time anenge basa rongothreatena munhu newitchcraft yake saka ndakuudza kuti ndasinga anditumira chiruserecho akati ari kundisa muguva saka guva racho rari kundisa nderipi nhasi saka ndamutaura kuti handikutye kana chingoni ndinokutya nditi handikutye autaura matuzi ane rafu maona ndichikudzaa kuti atotaura kuti mari yacho ishoma itoisaini saka mari yada kuye kuti ndimisire imwe ndechi saka ndikutaura kuti anotaura zvisina nebasa rese murume kana pane mwari chaicho ndikutaura kuti ndinongonamata kuna mwari chete handina uroyi wandinawe kana chifungo chakasikwa namwari kuti azotora mari yangu 26,000 yangu yakaisa muhomwe otaura ake matsvina akutaura iwayo zvino mangwana achanda kungovhunduka madza nechekuti pahama dzenye pamangwana unofuma akananga kwakainda kotora vhuku ya 600 cash yakatora akaitora kune muningi wangu anogara kumadokero aiwa ndoriva kwevhuku kwaakatora vhuku mangwana vanenge vofona vachida kubvunza kuti maida kuti urayirei kuvhuku no ndiri kutaura kuti iye wekumadokero uyo muningi wangu akanotora andinetsa ndikamutaura kuti ndinomupa mari yerent pane mari yamaembi kakumba kwamai vangu inopiwa 600 yacho kukomplete mari yarudachitira 3000 ndikamutaura kuti ndinopiwa muningi wangu ndikamufonera akantaura kuti ane mari ndikamutipa Masango ndikamupa adresi saka adresi achakaona ndo first time yake akaenda kumadokera saka zvozokutaura kumadokera hama dzangu hapana hama dzangu dziripo dzaanoziva ndorina ukuyapo akainda kuvhuku ari kuti ndakanotora vhuku ivhu ripiwo tunotipabla tiwakandipa tisingamukwana kana spuno aiwa mamunzwa here achiti kwai makandituma kumusha kwehama dzenyu kunotora ivhu kumusha kwehama dzangu dzipi kandoti ndikubvunza kuti ndedzipi hama dzangu dzandakamutuma akaenda kumadokera madokera iriko after 10 what
achinotora 600 yakatora kuti akomplete mari yaita kwenda kutanzania. Usaka na kutora vu wakatora mari. Akatora mari. Saka ivhura kutaura iye ndiye akataura kuti ari kuenda kwamusamu kunotora izvi. Ndikati kwamusamu unotora izvi kunani. Ndinoziva kuti sekuru vangu vakakurira ikoko. Akaenda kwamurewa akanditi ndaenda kwamurewa akahanamba kusvika kwadandara. Saka ndakuziva kuti dandara ndokunogara sekuru vangu nemusha wavo. Akati ndasvika munharaunda. Achitaura kuti ndina mari yetiziri 400 700. Saka ndinoziva zvese zvaakaita. Saka anofunga kuti ndiri bedzi. Nekuti anofunga kuti anopengesa munhu hapana waanopengesa. Saka ndikutaura kuti ane matuzvi. Saka ndakuziva kuti kana n'anga dzese dzomunhu ndokutaura vese zvawakaita. Kana vaziona vasibeya vekuluto ndokutaura ndarirauresa wakaita. Kapera ndinoziva ndakuziva ndakatora cash 2000 yangu. Anyway, hazvokwadi vanhu mune nhamo muri kuteedza maprofita aya mune nhamo chaiyo. Haiwa ndogara nenhamo yangu. Ndakasvika papoint yekutambudzika. Kusvika patime yekuti ndakamukontakta ndamuona paStar FM. Ndikamuona antigen. Kana antigen ndakatombotaura kuti munonzi vakaita samasango akataura kuti musana square. Saka handinyepe kana varipo vakupindure. Handikangana. Saka ndikutaura kuti vamwe vanotaura kuti tina nebasa rese. Handikanganwe kana n'anga dziri muno ndinodziziva. Ari kuBrighton uko ndingara. Ngasataura kuti handizive kana kuti mukamukontakta mubvunze kuti handizive. Haana kunditisa doro remari remahara. Akatora mari yangu. Muchingozama kupora. Ndichingozama kupora. Grace Mparucho yangonomuona akatitendedza murucho anatsvaga mapositori. Akapedzera ndakumba kwaziyo nasibiya ivavo. Akauya akandisira mushonga mumotikari mangu. Achinyepo ngaatore chokwadi. Chimbozororai masista ibomwe yenyu mvura ndimbonzwa vabhudhi vajoina. Makadii kwanzvadzi? Zvinofanira kuti makadii? Tiripo. Yeah. Nyaya yakaoma. Nyaya yakaoma chaizvo. Asi ndinoona kuti vakazamavo kuti maybe kuinbox kwake vambonyatsowonesana chaizvo chaizvo ka. Ndinoona problem vatumigwa pikicha dzine zvekuhamene kuti vapindura kuti kudini iyo vazongotaridzawo saidhiro ravanotaridza rekuti hey, thank you Yvonne ravari kutaridza rekuti varinzi vanoda kuurayiwa nhasi ndo ravazongotitumira. Saka pari kunetsa kuchandionesana manje nezvaitika apa hapachina because nandati madha vambodzikama tivanyatsorondedzera nyaya zvakanaka tiwane solution. Manje madha vakatsamwa vatori emotional zvokudaro manje ndofunga iko zvine zvivati bhengeni manje mari yese yamanje yanyatsoona kuti mari yakawanda endaidurura iyi zvinenge zvakurwadza ka. Saka vanga vasingazakwanisi kuti vataure vakadzikama manje. Taura naye zvakanaka. Ari kundipindura kuti private. Namba yake iri pewebsite iri private yechiko. Ukauta WhatsApp inokwa namba ndo namba yandakagara ndinayo. Handinambogara ndine imwe namba nayo. Autaura kuti vakomana vechinti ndinazo ndinozvisiva. Anonditumira chirusero chake chine zvinhu kuti ari kundiuraya nhasi. Ari kundisa muguva. Saka ndinozvisiva naye chiyataura kuti ari kundisa muguva. Ndiri kuedza kunzwisisa kwaari. Ndiri kutaura kuti ndiri kunzwisisa. Otonditaura kuti pese pandinotaura naye ndinotomutumira mascreenshots emari yandakatora. Pekutanga paakatora over 3000 akantaura kuti ndandakasunga mhiko yenyu. Ndichizoti ndadzoka mudaro. System madokera haichatoendi after everything zvaitika nhasi kuchaenda in person hazvichatoiti. Hanoti hamboendi. Machatses andaita nawo SIS MELLY vanawa andachivatumira kuti semone zvaari kutaura. Ndinawo. Saka ataura chakanaka. Aiwa hapana taurai henyu hanzvadzi. Ndinoona sekuti mashoko aya manje anyanya nekuti mukaona yasvika ipapa pekuti wakutonzi uri kufa nhasi manje ka. Ndinoona sekuti ipapapo ivo ngavachirega kuzviita. Akatumira chirusero chake chine zvinhu zvitsvuku zvazvizvi. Kana muchida SIS MELLY vanazo ngaise paFacebook. Ndinazvo hangu. Asi chiregai nekunyanya kupanika stereki pamwe nekurohwa nehana kuti pamwe nhasi pane zvinotoitika maererano nemashoko ake ataura iwayo. Ini ndichiregai kuti handati belief yekuti mupanike stereki you end up ka matozokomita kana suicide yacho maamega. Yeah, sure. Because it's like now hamusina peace nekuda kwokuti mashoko amaudzwa aya hamuchatokwanisa kunyatsoita settled muchiziva kuti saka zvichafamba sei nhasi wacho ende ndichafa newhich way nenzira ipi. Saka ndinoona sekuti kadai mamboti kulei zvenyu down mbichana
musanye kubatikana nemashoko ewayo. Imi kana muine kutenda chete kwekungoti zvinhu zvamuri kutoonawo mega kuti no like tsoro yenyu kwayakabva chaiyo nemunhu zvinhu zvacho handi muri kuona mafambiro azvaingoita ekuti zvinozodai matumira imwe mari zvinozodai, but at the end mazoona kuti no hakuna zvinhu zvakambodaro. Saka the way yamaona naye zvinezvi kuti yese yamaitwa iyi kwese kwamabva kumari dzenyu dzisedzi idhirama ramaitambwa ndosemu dhirama ramatambwa futi iroro rekuti imimi izvozvi munzi kuti muri kufa nhasi. Saka imimi ipapo makutofanira kutoziva kamunhu amuri kutotamba naye. This lady is a vulnerable woman. Fair check, she's very vulnerable because of the whatever that she has been through. And moved out of 2018, but up to now 2024, she's vulnerable. So people they took advantage of her. Kuti ari vulnerable. No chokwadi chiripo chaicho. Oh. SIS MELLY. Saka ndandichikudzai kuti handimeri dzimwe nedzenguva anopenga nekuti guva racho ramai vangu sitari pari sisita ramai vangu semeto ainene chekuita namai vangu Madzibaba imaximum mbavha. Madzibaba imaximum mbavha inotoshanda nevanhu vemutemo. Muri kundinzwa here? Handiti mainzwa ichiti ndogona kutenda tonotora mapurisa 2. Imaximum mbavha inotoshanda nemapurisa ayo. Ende vane threat yayo kuti amai ava ndoda kuvafumura kuti vaindituma kunoita sei kunouraya vanhu. But manje ka threat yavo manje ka aishande. Baba ava vakarejista here? Vari under church here? Vari under zvechivanhu here? SIS MELLY ukaenda kuzinata inonzi zinata paichizinata breakdown yemaprize akadaro here vasikana? Hazviko vasikana, we must stand namai ava. Madzibaba Masango must fall. Hazviko zvinhu zvakadaro. Hakuna hurumende inotendera kuchaja maprize akadaro munhu zvisiri kushanda. Hazviko. Madzibaba Masango vanofanirwa kuita fall down, and we must spread this word, and we are not going to stop. And vari kushanda futi nevanhu vemutemo. Hazviko izvozvo zvada kutotyisidzira. Mambda musambotyisidzira muchinzi hanzi makavatuma kuti munouraya marelative kana kuti chii. Nemiwo marelative kana muchitinzwa tambura pafoni zvakanaka kuti anonamata pafoni ndianotaura kuti munamata, but ndinoinamatira mvura yacho ndega. Kana mupostoresi anondinamatira ndopinamatira ndega. Kana ndikanamatira nemunhu pafoni ndinamatira ndega. Unamatire mudzosere neDHL vadzose mari yacho because vati vakuda munamato wacho kandi muri kuziva. Namatire mudzosera neDHL vatidzosere mari iyoyo. Munazvo here zvake izvi? Munazvo here minamato iyi? Handina kunamato kwaari neDHL ndikukudzai. Pane mukadzi ari kuLiverpool akaone kapepa kadiki kandakatotaura naye wadi kuisa mupost. Kapaundi kasingambokwana tablespoon. Pane mumwe mukadzi wakatumira same thing ndikati naye unondinetserei kunofira kuti ndosvika Liverpool. Ndakapedza mari toda kuva challenge. Handiti vati vanogona kurapa chaizvo. Unganidzai mapenzi osanopenga. Sabina nemuromo wake uri pasaidi. Ngatingwafai Sabina raise muromo papauswe. Penzi osanopenga Masango anoagadzira ashande tuone kuti anoshanda here. Inda vanhu vachida kudya zvivapfupi nekureba. Hakuna munhu anorapa achibhadharisa mari dzakadaro mani. Tagara muZimbabwe mani. But those are very vulnerable. Kuti kenza akasikatonzvinzwa nhasi atozviziva anongobvira ndibvunza. Saka ndiri kutaura kuti kenza yacho ndakaita operation before. You works with a couple in Leicester, UK. Okay. Hakuna tichaita noizi ngaadzokere futi kwaTilde ataure nyaya yake zvakanaka. 2 years ago akatora kuti imwe mari yangu ndikatombobuda paFacebook last year naantigeni. Mukaenda pamukabvunza antigeni vakazvibudisa paFacebook yavo. Back to sender yacho ari kutaura yakaurayaniko? Yakaurayani? Ngavasatyisa vanhu baba. Hapana chambondirapa zvekuti kenza atozvinzwa nhasi. Anga asikatozvizivi. Handinombomudza. Saka ndizvo zvari kutaura. Indaimuudza problem yangu yanga itire makumbo. Ndaimuudza. Anga asikatozivi kuti atozvinzwa nhasi. Saka ndiri kutaura kuti anotaura zvisina nebasa rese Masango. Muroya asina nebasa rese. Anongothreatena vanhu nekuti nhasi ndanyatso mutaura kuti kana uda kundiuraya uchandiuraya.
unonditumira zvitoma zvako izvo muchisira hanzi natutsirai chokwadi ndakadamadzirwa nemvura yangu is lying right akatimbonzwa kola vamwe pakona vakola hello maswera sesimeni maswera sei taswera zvangu ainini ndanzwa kubatikana mufunge nezvakaitwa navamasango munhu chaiye chaiye anoziva mwari haabhadharise nokuti mweya mutsvene wakabva kuna iwo mwari kana uchiziva kuti zvoiswa mweya mutsvene wakabva kuna mwari uripo pakushandira munhu opora apora kudaro agona kuuya achikutenda ndokutenda kunenge uchidiwa kuti munhu kana uchinge wapora kwete zvokuti uchaja munhu mari iwo pawakapiwa mweya mutsvene namwari haana kukuchaja izvo zvinhu izvozvo zvinhu zvinorwadza asi handishore futi sisi nenyaya yekuti munhu anga achirwadziwa nanhasi vari kurwadziwa chinhu chatinoziva ndechekuti kana munhu uchirwadziwa unotadza kuziva kuti weta ichi chauri kuita chakanaka here kana kuti hachina kunaka asi kuti munhu unenge uchida kuti usimbe asi chinhu chandirwadza mari yaakatora yakawanda ende maonawo kana nemapinduriro anga achiita simeri haasi emunhu anobata basa ramwari nemazvo munhu ane kautsotsi type yevanhu ava ndeyekutoti kana uri pagiraundi inogona kutokudhisapisa kana kutokuuraya type yevanhu ava nemari yavanenge vadya vatoona kuti munhu ari kudhimanda mari yake ndo type yevanhu vacho iyoyi hakuna munhu anouraya munhu handidi kukunyeperai mwari nevadzimu anofambidzana ndikukunyeperai ukati uri kufa ukati uri kuurayiwa nemunhu haakuuraya asi unozouraya iwe wega nenyaya yestress hakuna munhu anouraya munhu handidi kukunyeperai munhu anongokuvadza chete kungokuvadza but hauraya hapana zvakadaro vanotouraya vaya ndevakaromba saka iye kana akaromba ndosaka achizvipa masimba ekuti anoratidza munhu zvimasero zvine machira machena kuda kumutyisidzira hazvishande zviyezve nezita rajesu ndoda kusimbisa sisi avo vari kubatikana nemwiri yavo kuti hapana zvavanoitwa namai emasango yemasango ndeachadzokera back to sender yaitsvaga kuti iite sei pane munhu ari kurwara aitonyepera munhu kuti akaroiwa iye munhu aine kensa ainyepera munhu kuti ainyepera munhu kuti akaroiwa izvo zvatinoziva sisi kuti maprofita mazhinji vanopesanisa vanhu ende handisandambodzwa muprofita anoshandira munhu achienda kuguva handina kumbozvinzwa unoenda kuguva kunoitei iwo uchiramba kuti kunotsvaka guva ramai ava kusvika varawanikwa nemazariro akaita makuva kunotsvaka guva iro kusvika rawanikwa handifungi kuti vakaitavangova chenya dota ravakatumirwa irororo pamwe idota rakatorwa paguva pamai vavo kuti rivatambudze imi makaona picha yeguva ramai venyu makatumirwa here picha yeguva ramai venyu handina akaenda kakati ndariwana ndarwadzwa nevakomana vakomana kuti ndive nhamba dzavo nditaure navo kuita kuti ndivabhadhare kuti vapota chirichengetedza vadzise mauswa rakavakirirwa ndakarivakira ndega saka ndikutaura kuti zita racho rakanyorwa paguva ramai vangu harinei nechekuita nezita ramai vangu harisi zita ravo rechairo chairo inini nenge isiri yangu sisimeli iri yangu ndoita dhirama regore riya vanondipa mari yangu vamasango ayo ndo yandaifamba mutora kushama kuti homu chaiko kuti ndipedze kutaura ndechekuti vasikana hama dzinodiwa ngatichenjerei nemaprofita nokuti vanopesanisa uyezve futi vanogona kukuuraya varivo nokuti vamwe vasi maprofita chacho vakabva kuna mwari vanenge vachine zvikwambo zvavo zvavakanotora vonzvenga nechipostori kuti maprofita chaivo chaivo vakabatwa nemweya mutsvene wakabva kuna mwari wakachena usina kana ropa kana chinyi haabhadharise iwo ndounoenda kunomutenda ende kumutenda kwavanoita mwana kuti aiwa nditengere kana jira rewaiti rekuchechi kwete zvokuti kubhadharisa mari haakunyepa vakazongopindawo zvavo muzinata nenyaya yekuti chitsotsi chavo chakaita kuti vapinde muzinata vaiti semunhu akarejista ari kuita basa rakanaka risiro basa rakanaka isiso hama vadikani ngatichenjerei nemaprofita aya vasaite sezvinonzi vangasvikira vanotibatsira vachida kunotipinza namo nematambudziko kuti vashayiwe hama semunhu ari kurwara ogodzi avo vakananga ningi vakutotenderera vakunyepa kuda kuti vapesane nehama dzavo pashayika nehama dzavo dzinovada baba vamasango aiwa masti 4 ngavasiye chipostori chavo vabve vabva zvavo ndakatomutaura kuti nditora mari saka ndikutaura kuti hama dzacho dzakutaura ndedziriko asi kana tuyo makazins angu ndo anongoziva chete hapana kana hama yangu hatozivi kuti ndinonzi ani kana surname yangu inonzi ani saka ndikutaura kuti anotaura zvinosiyana nebasa rese haatozivi
anopesa kutaura kuti pane ng'anga yechiNigerian iri kuno. Ndikati ng'anga yechiNigerian yandinoziva ndekunokwa, handina kumva handitozivi muNigeria. Saka kutaura kuti iye Masango anotaura kuti ane ng'anga iri kuno. Brother wangu wadzoka, dzokai brother, dzokai hanzvadzi muzotsenga dhedhi renyu muri pano, dzoka henyu. Vanhu vazhinji ngatingwarirei hamadikani, ngatingwarirei. Sisi kana muchinaro dota iroro rakakupai, torei murirase. Zvidota pamwe zvaanenge achipisa vanhu vakafa achinotora achiti mweya iyoyo irwisane nemi nokuti muri vatorwa. Hamuzoti akatora paguva pamenye here kana takatora paguva rani. Rasai sisi mugone kunamata nesu tichakubatsirai kunamata nekutsanya kana rukuru kana iri kensa iri yaMwari munopora nezita raJesu. Asi kana kensa iri kana iri yemunhu twakatumira mukadzi wokuLiverpool twakati tablespoon tinotozara tablespoon ndo twakutaura kuti ndo treatment twakanditaura kuti ndinogeza ndinogeza mvura. Saka ndikutaura anotaura haana treatment handambotambira neADH handina kumboita anything naye cheDHL. Mvura dzake dzainamatira pafoni ndo dzandaizonamatira ndega ndisati ndaishandisa. Saka ndikutaura kuti thank you moms, thank you for the stars, thank you moms. Masango saka kumwe munhu kana mukakomenda zvinoitika zvakaitika kwandiri, asi ndiye munhu anonamata anoti mutumwa waMwari. Saka ndakamutaura kuti mutumwa waMwari mutumwa waMwari warudzivo, wakatumwa naMwari kuzotora pfuma yangu nekunditambudza. Saka ndamutaura kana zviri izvo unonditaura kuti nhasi unondisa mugula ndiwani unonditumira rusero rwako nezvinhu zvako zviri ndiri kutaridza kunzwisisa kuti ndikubvunze kuti zvinhu unondishaudira kuti private chechi iyo iri same number kuenda paWhatsApp ndio namba yake anoshandisa paFacebook ene ndio namba ndakakugara ndinayo. Saka ngarege kutaura china dzamaona kuti zvaonekwa nemwe munhu foni yake yadairwa nemwe munhu. Saka ndikutaura anotaura machusu anonyepa. Saka ini ndiri kutaura kuti highlight handina basa nazvakanaka sakudzorera mari yangu zviri kwaari naMwari wake. Ndizvo zvapa ichokwadi because chaiko mari chaitaura chokwadi zvayatotaura chokwadi kuti mari handidzoseri atobudisa chokwadi kuti mari handidzoseri. Rasta by public demand guys, isai vastas rasta vadzoke apa mabvisire iko rasta rasandapedza kutaura narasta imam vadonha nenetwork rasta. Amawatikani shoko rangu rekupedzisira ndidonha hangu ndoda kuti aiwa munhu chaiye anoshandira haaite kuadvertisa munhu chaiye anoshandira haatomboda kuzivikanwa anda kuzivikanwa nemabasa ake. Saka vasikana ngatisiyanei nevanhu vanozvishambadza enda ubhadhare mari usina kuona kuti munhu yako here. Rasta muri kukwirai rasta haubhadhare mari kumunhu hausina kuona kuti pane machanges here. Munhu haadhimande mari kuti ndoda mari yekuti aende kuhotera kunotsvaga kunoita munamato kwete munamato aiwanikwa kuhotera nowanikwa makomo inowanikwa makomo tengere tiketi tisangane kuTanzania. Saka nditaura kuti ndotaura nema ndinoenda kuholiday yake unoenda kuholiday zvake vai mwana 600 aiwa ipapa toona zvakutoti SIS MELLY vamuudza chokwadi chokuti zvaiwa minamato yachona yamaenda kunoita mainoita kuhotera mainoita kubhiri kwamakungwa SIS MELLY muregei SIS MELLY mirai ndandida kutofamba nebhora comment section ndimunobhowa imi vemuchikuzoziva kuti munobhowa ine bvatateerera comment section ka kuti aiwa hapana zvakasemaniko zvanga zvichinzwika guys matsananguriro acho anga itori nemaburi woga woga zvanga zvichinzwika hapana indinoda kufamba ino muri kundistopa ndobva ndastopa. Zvinorwadza sokutorerwa mari wofuti uri padambudziko. Zvinhu zvinorwadza mufunge zvinorwadza zvokurwadza zviye ndosaka muzoona vamwe vachizofunga kuda kuita zvakashata kana kunamata kwacho kana back to send yachona hatoigoni ari kujairira masi4 mupublishei kana pane picha rake forward it then you put it on the screen. They know all of that. Ndikavataurira ndikatoshiya vakatoshiya akamusikama mari yose. Saka it's not kuti handizikane kana madoctors surgery yangu pese vanotoziva nenyaya iyo yamasango kuti akandisikama mari yangu sei iri. Saka it's not kuti ndakangozvitaura saka unoti anti Jane ndakavapa dare vakazvibudisa paFacebook pavo last year.
ada kutodzoka futi, ada kutodzoka futi netrip kuno kuUK kuzotongova imwe mari. Nedzangu vanofunga kuti zvakaitika 2020, saka it's not just kuti zvakaitika 2020 chete. 2020, 3 months in 2022 achitora mari yangu ndiri na Sabina White the lady. Sabina, unoziva wangu kana munhu achiningirira kana munhu asvika pakoma kubva 2018 achirwara maoperation unenge wa desperate sha. Zvakafanana kurwarwa nemwana shamwari. Unosvika chero panonzi papi chero une belief yekuti handi believe zvinenge kwakutega ndipindewo kuti didini pamwe kuda munhu angabatsirikana. I think ndo pakasvika momza. Kana wakaita dambudziko chairo uripo unoto mwe ari kusenda request buda udzoke. Unosvika pakuningirira muzama SIS MELLY. Ndaimbomusvikira paground pakirawa pake ndaimbomuzama ndimbokunyepera. Vaizosara vandikatanura ndamubvisa something. Problem mazvomzi vari kuUK ka vari kurwara. Nevanga vari paground nditonyatsa vanhu vanoperform but vari kuUK. ndinotombomuona nditozikana ndinongomuona pavideo yake yakutaura ende handifonera all the time. Anotondifa aifonera 3 o'clock vemanheru ndinenge ndakasvinura ndirari ndichirwara. Saka anotaura kuti munhu wese anofanira kuuya pavideo pei anokutaura kuti ndinoda vhidhiyo anondiziva saka ngarege kutaura zvinhu zvemanga-manga nekuti muri kuona kuti pese pane evidence tribe Masango ndiye akandipa zita rake. Kana ndikaenda paworld limit ndokutaura kuti namba yangu ndoi namba yangu chete yaitora mari nayo. Saka anotaura kuti private chief ndine confirmation yekuti atora mari yangu every time paanotora mari. Phone number iyoyo ndo imwe chete yaanoreceiva kuti mari iriko. Pandinomutumira kusend to anotondituka kuti waendesere kusend to handiri kuenda kusend to. Saka ndakuudza kuti murume kusend to anondiziva takwana. True. Saka ndikutaura kuti zvehama dzangu dzakutaura pana hama yangu anoziva kana kwakaita return to sender kuhama yangu ndekupi. Akatanga initially akaita 360 consultation fees. In 2018 that was a lot. 2018 $360 US. Aiwa mother angaona gap pamuri. Gap angariona gap before. Saka akataura kuti radare richa. Ndatomutaurira nenyaya because nyamari 360 initially ndakatumira kune cousin yangu. Saka akati hana record. Ndobva handitumirai muri kuona kuti 360 yachakaenda kune somebody else asiriye Masango. Ndichitandisa rimwe zita. Saka ndiri kutaura kuti anopenga anotaura kuti and mari yangu yese aitora. Ndinotoziva kuti paMay, June, July 2022 I was so down. Ndakapedza kana 3 months ndisingakwanisi kana kuenda kubasa ndisina kana voice. Ndakapedza ndiri kamwana kadiki. I lost so much weight. Akandiitawo Masango. Saka anotaura kuti return to sender chakaritena kwandiri. Kana achida return to sender chakaritena kwandiri ngasiyane nehanzvadzi yangu ndindakatomutaura vanoda kudzosera madota ake netuvhu twake atipe mari yedu. Achiri kuitika manje chekuti haachatopindi pakopi because paanga achidzoka madzi angu achitya nokufaya. Saka aribva atiza manje aribva abuda. Tinogona kuzomutsa mangwana maybe madha vadzikama nhasi vari kupedza shungu. Mangwana maybe vadzikama togona kuzomufonera. Ndikatsvaga namba dzavo ndikaona kuLiverpool apo. Tinokuvafonera vakutaure tunhu twakavapa. Tumapowder twandakatova kuti mungaite kuti nditore all the way kunosvika kuLiverpool. Ndakatenga ticket rekuenda kuLiverpool ndikadzoka same day. Mai vakatondidadira vakatondiramidza kupinda mumba mavo ndikazovakumbira toilet. Ndikabva ndatora Uber yangu ndikadzoka. Vanga vari far away from the station mai vavo. Kozi yamwe mukadzi vakatumira tumwe tupowder kuti akatongonoona nepahwindo akandipa nepasi akangobva ndibva anapinda pamake. Inga UK iri kuita basa rakomana. Paanobatiswa zvinhu zvose zvanenge vachiita nekukuma. Ini nyika ino UK idaikonewa idimiki anotiwo kuzvionawo sei. Vada kutodzoka kutozorova imwe mari munomu mune depression yakaoma yekutoti munhu andogona kutongobudisa mari yese SIS MELLY. Masango anotyisidzisira munhu muri kuona ndakuudza kuti SIS MELLY nhasi anditumira rusero rwanditumira nhasi. Akataura kuti ndorana ndiri muguva. Guva ripiko mirai maza ndimbobvunza madhayanzi vavari ragazzi yangu rasta iyi. Nhai rasta mune mudzimai? Mava vari pacomment section umu saka ini ndatoshaya kuti izvo vavavarira zvekwai vanowacha vedu vachiti makwai mapilokesi akachenayo rasta vari married here rasta handsome bo ndikati nai veduwe zvepanondikisi comment section avo rasta vari single chichi
chizviyekerai munhu weitopotana namadzaisu chibatai rasta iyende zvako madha zvatakuita manjeka nhasi ndachida tumuvhente mupedze shungu mangwana madzikama tochibata zvakare takadzikama tochibata masango muripo takadzikama tese tonzwa kuti unonisendera meseji morega kupopota zvamamuchiita mapedza shungu dzenyu nhasi tanyatsokurega kuti mupedze shungu anotaura matusi saka ndakutaura kuti anganyarare arikuda kushauda kuti munhu manje mukadaro anobva atiza tikasatsara tisina futi solution anobva atiza tsara solution mari yemunhu haatana kutorekana netsitsi anongotaura kuti zvinhu zvisina nebasa rese kana ndiri kuudza daigara ndichindityidzisira all the time saka ndiri kuudza kuti zvaanotaura zvepagwaramai anotaura kuti mukadzi wake anorwara ndikuda mari yangu toda kumuendesa kuchipatara otondisendera zvipicture zvemukadzi wake ari muchipatara iye achirapa anogoendesa mukadzi wake kuchipatara sei makavharwa ipapo naimadha hanti anoti anorapa kurapa mukadzi wake akanitaura kuti ndikuda mari yacho ndikamutumira iri 1000 yega akadisira pamukadzi wake mapisi mama isoni agona kurapa kimukadzi wake bati agone kurapa wake mukadzi ndopane nyaya ipapo ndiri kukudziva kuti breakdown yese ndikagara pasi ndinokubreak right down yese ndinoziva zvaaitaura handikangana saka ndakutaura kuti kana mwari ari mwari wake akamutuma kuita izvozvo ini ndinozvisiya kuna mwari nekuti ndakaberekwa namaona baba vangu akafa vanhu vechechi havarejiste kuzinata hanzi namomzisara madhuve n'anga yezvirapi madzaka aiwa hanzina shamiso taurai narasta sisimeli ataure neni nhai rasta pane anonzi shamiso gutuyo kwanzi taura neni uri kutignowa handisi kumuignowa taura neni kwai you are very handsome ari kutaura apa Oh, thank you so much, man. Thank you. Right. Inini hangu ndinoona kuti moms ngavambo cooler down, ngavambodzikisa BP muchana kuitira kuti tiwane solution, because vakaramba vachifaya uyu wacho anopedzisira at the end tisina kana chatinenge tasolva. So I think kuti ivo vakambo cooler down then mangwana tochikwanisa kubata munhu totaura naye in a good way, tuonesana from the ground, then from there tinenge tane way forward, tinenge tane solution. Masango itori ngobhe haatori na good way anotombotaurwa naye, the way anga achitotaurwa naye naSIS MELLY ndiyo chaiyo because atoona kuti panapa ndatowana match yakatondidarika. Hatombodi masofters manje munhu yawe. And atotaura zvezvo kutoti haidzoki makamboenda kuchipatara here mukanotenga mushonga mukaramba kupora mukadzoserwa mari yenyu. Handi muri kuona ari kutozvitemba zvokuti munhu akaregister, but aiwa panofanirwa kunyatsoongororwa kuti zvinhu zvikasashanda munhu akaregister under zinata zvofambiswa sei. Vatori nesection inotovasunga mari yavari kuchaja baba vaya yakawandisa hazviko. kuZimbabwe unoti zvichashanda here nyaya dzekudhisa dziriko corruption hazvichashandi zviya zvokuti vari kugaidwa nevachichi hazvichashande zviya hazvichashandi zviya hazvichashandi. At least tachingodawo kana small information kubva kwaari tine maquestions atinenge tichida kuzonyatsomubvunzisawo zvatotaura mikidza atoti ngobhi chaizvo ndo zvaatori gobhe mugidosi chaiuya ada tongovharisirwa zvake zvaanoda kuita izvozvo zvokuda kutoramba achitodya mari dzevanhu zvofanirwa kutoramba zvitotenderera pasocial media kuti imbavha hapana zvairi kurapa zvinopora. Tatiunganidzai vagwere venyu vese mangwane mupe list SIS MELLY vaende kurugare kwacho ikoko kwaanotaura vakafora avarape vapore. Tatitongomupa Sabhina tomboenda kure sei? Sabhina aripo tongoti Sabhina muromo muende pasaidi kudzokera paposition tione ana sesi yadhika hanzi rasta kanuyo rasta torai varipo naigai saka muda kuti ndidiniko ndipinde mufoni nditi rasta muri kudiwa apa here asikana musandidaro ini rasta muri kuzvionera moga manguri mati hendisamu vazviwa kuti izi hendisamu vanozviziva mukati mazino ewaiti mukati machitse ewaiti vari kuzviwa kwaizisirekenyu yakadzoka here kwamaga yangu yakadzoka ndakavharisa chechi 3 good weeks ndichinoita weti nekudhota pachechi yangu mari yakadzoka ndakapuwa mari nemagwadzira inoita ungonzi kwai mari ngaiende yakadaro vanopa Masango ava wakatozhira munhu ari kure ini yangu iri yangu ndaidemonstrata pasuwo ipapo kana paipapo handizivi kusvika vanopa mari yangu kwaipirai nhamba kwaisai nhamba mukuru kwainyora inhamba
Wavada number. Eh. Alright, ndovakandira number. Vada Unongonyora mukomenti imomo misi tichaiona tobva taipinda. Ndiani munhu ari kuseka uku? Vanoda Makambomamatsina nhamba mukaisa vanotoita muplastic. kugwirana imomo mukati umu. Vanotoita kugwirana mukati imomo. Varikugwirana rasta mukati. Havana mhosva. Ndakaisa tsvina muplastiki sisimeli zvese neweti mupepabheki kudai ndokumira pachechi vanhu vakupinda vaida kubata vaida kuvharisa chechi ndikati anongondibata ndiri kumumwaya madhoti Serious. ndibatei ai unenge usati wasvika pachikamu chekuzorora iwe Iko wakapepo. ndaitodedzera repu uku ndichirekodha kuti angondibata ndiri kudedzera repu ukangondibata kubva papa zvichikwira kudai ndiri kutodedzera repu undibatire mari yangu. Mapurisa akauya zvikanzi tiratidzei maslipi tikati takabhadhara mari idzi zvikanzi it's like those people for bushiri in Joburg because kujobheki kwainetsoka nyaya Bushiri panguva. zvikanzi no demonstrate here, don't just vandalize their property, you are allowed to. Nemapurisa kutotipwa nemapurisa kuti musavhandaliza zvinhu, itai zvamuri kuita makamira ipapo, ende anongokubata anzi mandiuraya nhasi nekuseka. Harisi dhirama vasikana, mari inorwadzai. Akapepo miki handingamurambiri because ndomapindiro akaita pafacebook akapinda nehondo yakavhundutsa yatakavhunduka pafacebook kuti ko zvaita sei. Thank you my mom, thank you mother, thank you mother, thank you mother. Mama Juve chishongo chimama mabhanzi, thank you very much. Pakaipa veduwe. Ndingambomurambiri because ndikuti aputizomuza social media akachema veduwe mikuyu akabuti veduwe ndibatsireiwo kani makandigwa mari yangu tikati komai ava ndiani kovabvepi achichemera mari yake. Akauya akandipa mari yangu Cape Town uko. Foni yangu ndandakaisa paya nzichirekodhi yekuti ndairekodha achindipa mari yangu ndirimo imomo. Ndikati ndipe mari yangu. Vanhu vakazosara kuti sisi make mazvita sekuti mupuwe mari. Nanhasi vanhu vachiri kuchema izvezvi mari dzavo hadzisati dzadzoka, dzakatonyura. Ngadai ndisina kutenga stendi yangu kudomboshava uko. Vangade wakatenga. Kune vanhu vane udyire kunze uko. Skilled rebhara moroi SIS MELLY. mazita enyaya sitaura itiwe. Okay. Ini ndicharegedzai, ndichabatadza Masango, ndichabata yamagaya. So vese ndakabvako kwavari. KwaMasango, I remember in 2017 ndakamboya kwamuri SIS MELLY nenyaya a couple of times. Ndichikuudzai nenyaya dzangu, maissues angu andandinawo webrother yangu chichi ndichitaura nemi. So it happened kuti vanhu vake Masango vaitobatsirira, like ane vakomana vaanonamata nawo vaitobatsira vachigara pamba pedu, and zvaakaita hapana kana chakabuda, and you think kuti pamwe since aitira zvinhu zvake pamba pedu anga asingatibhadharisi, but I tell you kuti taitobhadhara paeverything. Saka zvaari kuti 2017 when 2024 now zvaakatibatsira hapana kana chinhu chakaita kana chinhu one. And zvekunzi hanzi izvoni munodzokera muchiuya mondoona paground pandowanikwa munopadziva imi. He is so rude. Mabouncers ake they are so rude, and must bounce ane muscles kudai also. You don't even say anything, you don't even come close, just you come and he's very rude. He's very rude. Even when he's helping you panenga achibatsira vanhu pacho, he's just rude. Saka autombowani mukana wekutaura anything naye, iye ndiye anongokudza. Uchisvika unobhadhara mari. Back in 2017 or it was I think $55 or $60, but vanocharge futi akutarisa face. And I think kuna madzando zvaitika aitotarisa achifuna kuti munhu ari desperate. Achida video call so that he knows how to charge you, because kana asingakoni face he cannot charge you. He doesn't know how, maybe unozokucharge shoma. Saka uchisvika neface anochaja neface. That's why achida video call. Saka uchisvika you pay mari consultation. Back then, like I said, it was around $55-60, and wabhadhara iyoyo uchapinda maanenge ari. And then he will charge you again. Anokudza kuti tenga zvinhu zvakati ipapo wotenga zvaanotaura zviripo, and ozokubvudza kuti paruda mari yekupinda mudare.
and then you have to pay that mari yekupinda mudare again. Ndopaanozochaja ma360 500 chichichichi. But mind you kuti akakudza nhasi kuti uya after 7 days nechakatika, paunodzokera after those 7 days anotokuchaja futi, anotoita sekuti hauna kana kutombomuona, anotongokuchaja changamiriro futi imwe mari. sunochengeta wangu uchinawo mavhidhiyo aya Saka 360 akakuti nhasi 500, akakuti nhasi 500, next week ukadzokera akakuti futi 500, hautomborina kana negotiation naye. Anobva atokuitira zvenharo kuti buda panapa, buda kana kuti saka uda ya kundibatsire kuvenera nechichi wangu zvake ndokuti paatanga pana chidziva. chichakataura nepepa ndaichazonzwa kuti ari arrogant zveshuwa anga ari Zvisingaiti arrogant nekuti zveshuwa hautomborina mukana wekuti kana unegotiate naye kana kuti kudii, because zvinhu zvacho ndezvehasha nechopu chete. And then he's a businessman. He's a businessman. yeah is a Remember kuti madhava businessman zvavataura kuti infact abve I think let's kuTanzania. not say kuti Masango ndi businessman maprofita ese ari pafacebook apa neng'anga dzese dziri pafacebook apa I'm coming to say, mabusinessmen vari I'm kuhasla coming. they are hustling guys. Remember ndambokudzai masikati SIS MELLY kuti mune muprofita akauya last time. Wadaro ndiani kochikona zvako zvisandizive ko tichangoziva kuti ndiani ndichauya kuinbox kwenyu. Pane mumwe futi akauya kunhengerekeni kwenyu, diaspora UK plus 44 ndiyo iri kurisponsa vanhu ava. Maplus 44 vanoda zvinhu zvakachipa, vanoda maprofita nen'anga zvisingaiti zvekuti they can pay any amount of money. I can tell you that because kucheche kwaprofeti ivavo vandiri kutaura ka, I tell you kuti vakauya takavasiya through imimi panapa, but vari kudya mari yemaplus 44. I tell you vachipuwa havo we vanenge inenge ichingonzi masidi, anenge achingonzi masidi chete, angori masidi ichingonzi masidi. Vakati kuuya kumba kwako for nhingirekiri skilled ndati kuti ndimire kunamata unoziva kuti kudyiwa mari mumachechi iwaizirei waibhadharirei mari machechi ipa vanotambura cha usanindise kuchechi SIS MELLY mirai muwe ndakajoina mari yekuinvesta kunonzi kumining muri kunzwa ndine gold card madhesi ndichaita mari ndine gonyeti vanoziva life yangu uku kuti chiinvesta futi uku handi muri kuona. Saka zvadaro zvakazonzi tagara gore rese zvikanzi mainvestors ese chiuyai kuhotera iyaiya mutore maprofits enyu vanoda kutora mari dzavo bva vatora mari. Saka inini pandakasimudza ruoko ndikati inini hangu ndoda kuti mundidzosere yangu mari yese because handina kumboona profit yangu yeevery month yandaifanirwa kuwana as an investor. Muri kuona SIS MELLY ndigotanga kutonzi utori kusell out why wakuda mari yako. Muri kunzwa SIS MELLY SIS MELLY ndakapenga pablue roof paya, ndakapenga ndakukatanura hembe dzese maovhasiya yakada kundibata ndikati musandibata ndofuka profeti bvaudzozi kuna mai vari kunetsa uku vasvika vakabva vangoti amen ndiri kunzwa kuda kublesa nhasi vanhu tu vanofanirwa kurara mupresidential suit. Ndakarariswa mupresidential suit ini ndapenga pahotera paya yokuiswa pangu ndega. Mukunzwa ndaiswa ikoko ndaona kuti mari yangu haisi kuda kubuda, tiketi rangu rendegera wanga usingachikurepa here asi kunovata mupresidential musutu imomo nokuti vane history kavaya kuti ndibviswa kune vamwe uku ndiri kumotivheta vamwe uku. Mukunzwa SIS MELLY ndiri kumotivheta saka vamwe uri kutobviswa kunzi uno saka the following day ndakamuka ndikanovahaka makumbo vamagaya vaya pahotera paya ndakanovahaka makumbo ndikati vanotora mavhidhiyo torai toda kuona kuti munomatenderedza sei. Ndikati ndikuda mari yangu. Vakangosimuka ipapo vakandibata musoro zvanzi itizwo tevera mukomana vakomana endai munopa mukadzi mari yake mubve mamendesa kuairport because ndakataura kuti tiketi rangu rendege rikangoexpire riri pano muri kunditengera futi. Ndopandakaverengerwa mari yangu yandakainvesta kumining SIS MELLY ndobva ndazopiwa my mom kwamagaya SIS MELLY, my mom kwamagaya nesister yamama wangu vakabhadhara $3,500 US. Sisi vavo vakabhadhara 5,000 something US. Vamwe vakadzi vepamaraini vane mari dzavakabhadhara. Nanhasi mai vangu vachiri kuenda kwamagaya. I ask kuti vai musinganotori mari yenyu
vakandipe tinotya kuchecha unga udzika man of God kuti ndipe mari yangu zvinonzi touch not my aiwa anointed. meki akapiwa Vanhu wani mari yake hatitombokwanishi. meki akapiwa Vanhu wani vakawanda mari yake vakadyirwa mari. Sisimeli, it's not 1 or 2 people, it's a lot of people vakadyirwa mari kwamagaya. mukada They cannot kudzitanga face him. tisimedi izvezvi They kuti vanhu cannot ene face him. marisiti They are vanhu afraid vasati to be vapiwa mari cursed. ka They are afraid to be munondiudza kuti mangwana cursed, munomuka Sisimeli. mine dutu revanhu kudai Mai vangu izvezvi vakati I'm afraid to be cursed. Vakandiudza vakati yes I want mari iyoyo but tinonozvitanga sei kuchechi kwacho kuti tiri kuda mari dzedu. saka kana Vanotautana. vachiita kuurawa muchechi why is she still going kunonamata kuchechi iyoyo Kaka because vari kuda vanenge vaine handisisime kiyaiva kuzvigara. mari bvunza vanhu kuti Vanenge kuti uve nekadhi regold kuinvesta kumining yaiva mari mutaura idzi dzaiva dzemastendi, isusu dzana mama dzaiva dzemastendi. Mastendi avainzi vaizopiwa yamaigurawo yange iri yemainvestors iyoyo. Saka it was a lot of money yavakabhadhara, but still they are scared to go and claim it. I'm so upset about nyaya ndogara nditovati ko wai musingaendipiwai kamari iyo munogara muri kuoffice but vanototi tinozvitanga sei kunobvunza man of God mari iyo vanhu mweya vanobva wangu watoti you are wakasviba cursing man of izvezvizvi God. vasikana zvokutika kunamata ndakunamatira mumba mangu sisimeli kana chero ndikanzwa panonzi ameni tawanda soka you are declining uri kusenda request wobva wadeclina tawanda uri kusenda request wobva wadeclina wega Ndozvandada kungotaura hangu sisimeli vanhu havakwanisi kunodhimanda mari yakatorwa naMasango yakatodyiwa nestate. Mind you Masango anoenda kuTanzania, mari yakabhadhara maya vachienda kuTanzania for Masango. kuzanzibar konda mari Kunotora mota, remember ane makombi asingaperi muHararemi. Ane makombi, ane mota dzakawanda. And also, you know, karma is real. Remember kuti time iri kutaurwa namai avaya 2018, 2019 or 2020 somewhere there. Ndopakaita mukadzi wake accident achinzi anga achienda kuchikoro kwemwana here kunotora vana vechikoro something. Mukadzi wake akafa. I think pakafa vanhu 3 if I'm not mistaken that time back then. Pakatonzi vaMasango mukadzi wavo aita accident here. Saka you see all these things sometimes isusu hatikwanisi kuzviona nemaziso edu but this is how they will be paying for their things and havasi maprofita echokwadi. Zvimwe zvinhu hatikwanisi kuzviona but they have things zvavanotoita go through zviri spiritual. Saka we never know kuti pamwe mai ava ndo vaitorwerwa nemudzimi wavo namwari wavo and then it happens kuti mukadzi wake had to pay for that. Handi muri kuona but havani nazvo because vane mari yakawanda and kuuk maplus 44 please variti vari kuya ende vanogara vari ikoko. Imi ndimi muri kuvasponsa vanhu ava, ndimuri kuvapa mari. You pay so much money for this purpose. Vanhu veku-UK. Vanhu veku-UK amen nokuti makaita sei. ondudza kuti ndapedza kugama madhimoni ndaiva asha ini It's so ndapedza easy. kugama madhimoni anenge achidonha stadium yese uchinhonga uchidzoka kumba diti ropisa munhu okutaurira zvokuti hanzi pakaipa hey Saka veku-UK carry on like the papa I'm talking about right now. That papa is making a lot of money. It's so unbelievable. And people still pay. Like you'll be wondering, kuti panongonzi time yeseeding in a short time. Panoitwa mari yakawanda zvekuti unotonzwa unzi vamwe vanhu uchazonzwa vakunotaura kupi kupi, you know. And then people still pay a lot of money. I'm like, yo, where are people getting so much money to give away just like that? Izvozvi vana papa vane matama and all this zvongonzi chitablesswa nemwana wesangano isitablesswa vedu we hama dzenyu mapedza here kublessa kuZimbabwe musadaro vedu we musadaro imari dzenyu zvenyu. We cannot tell you what to do with your money but ndimi muri kutoita kuti vana madzibaba vaite carry on doing all this dirty stuff zvavari kuita vachidyira vanhu mari. Is because of you people in the UK ndimi muri kuvabetsera kuti vaite zvinhu izvozvo. Saka right naipapa thank you very much thank you. Kola Mother ndakuma medication yangu. no that's okay Mother ndokubatai mangwana then tobva tamubata matsikama tomufonera sisimendi murare mushe mekida kuenda kunorawo makuenda kubasa kuti wena mangwana munomuka muine vanhu vakaita sei vasati vadzosegwa mari vachauya kuinbox tongochipisa futi hatimboregi uyai navo maprofita neyenyu nen'anga nedzene maidzi
yainavo zvinotorova zvakatodaro ende uchivharigwa futi kunzi haumuoni indakamuhaka makumbweni ende azvo handinyari kuzvitaura neyangu ndakaigwira marini kuigwira chaiko chaiko hondo yechimurenga chaicho yandakamutsa ndoga pakaipa pakaipa anyway vanhu vazvinzwira mazvinzwira moga from the horse's mouth. It's up to you now kuti muone muramba muchienderera mberi zvamaona mazvionera mega pano mazvivira ini andakatochaja guys imi ndima ndaiwa sisimeli dzikamai nyarara sisimeli dzikamai ndapedzera ndanyarara hanimaona takuchiteerera ndichiunya acho napamunondo ndopamusasa handivazivi ndovaziva handivazivi ndakazobva ndikaenda musha kwavo ndikazovatumira handina kuona fesi yavo nyanzvi dzakusangana imi mandichinyararai hanimaona imi mandichinyararai handichahwisisi kuti ndapedzera ndakuti indi zvemadhiaris handichimaona. So anyway ameno guys kuti tingati chi hanzi job prophet Josi but vana prophet Josi vabhadharisika vanivhara maprat vanivhara madhiaris vatakakunyora mucomment section aiwa dzikamai mupei nguva tamupa nguva mapesera mabribe ndapesera ndanyarara ndakutarisai kudai muchiti nyarara mupei nguva nguva yauya dzavangano mangwana pamunondo pamusasa zvichienda zvakadaro guys exactly the same thing futi zvegore riya panana inonzi anouya uyu dunamis zvana dunamis zvegore riya zvegore riya rasta hamuna picture right now seyo rasta hamuna picture yes maise piko picture madzoka musina picture picture rangu nini mamboya munopinda palive tinoona face yenyu iko ino hatichaioni taidatongobvunza zvedu kuti muri kupiko rasta muri kupi kui ndiri kudurban muri kudurban saka kwamuri kushanda here kudurban yeah okay saka munoita nezvei moita nezvei foni yangu iri kukatakata chii ati moita nezveiko rasta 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 muhasela rasta mudhila rasta mudhila aiwa saka mazodiko nenhamba nangu achida nhamba mucomment section munai rasta ndakanda nhamba ndakudziona ini unodziona handina kudziona iwa saka namakanda enyu rasta ndikiri mucomment section that means achakubatai don't worry vanouya varoora saka murume saka muda toroorai une makore mangani ndoda toroora mune makore mangani 30 saka makamboita mukadzi no murasta haana mbiraita mukadzi okay mune girlfriend munayo no murasta haana girlfriend muri single rasta musingle atiri kuona rasta ari single rasta musingle rasta tiri tikakufai mukadzi nhasi chaiche munonyatsogona mushandira here number 1 imuchita namubvira vakaita girlfriend saka makazvidzidzirepi ndovanotodzidzire maingweda kudzidzira pamunhu here todzidzisana vanhu vanodzidzisana aiwa kana maisa nhamba vanokufonerai mucomment section vatotora nhamba chakubatai guys handi mazvinzwa vane 30 saka vari kudawo munoda makore mangani saka tawanda foni yako iri kuramba kupinda ipindi foni yako network yako haiiti network handizati ndiwo umwe ari kutsvaga mukadzi hadziye iti ndizama tokueda haiiti foni yako haiiti saka rasi vari kudawo mukadzi guys wekuti vakande pakicheni vanoda munhu ari serious handi mazviona vari kuda munhu ari serious rasta
29 iwo zvichidzika ndizvo rasta kuti muda vanhu vakuru muda mazera mangani muri kuda mazera api tawanda uri kudeclina wega tawanda you are declining kuti ukwire uri kudeclina munoda mazera api rasta rasta ndati munoda mazera api rasta hamuchagoni makunyara zvemakubhlasha ndati munoda mazera api andiwanzoda muna ane chii ndowanzoda muna ndakaenzana naye muna ane 30 alright saka vasikana vane 30 kandai malive nemalex tione vasikana vane 30 years apa kandai malive nemalex tione rasta vari serious varuda toita zvokutokanda pakicheni rasta vada kutokanda pakicheni rasta havasi kutomboda zvokutomira isai malive nemalex tione isai malive nemalex guys isai malive nemalex guys ma30 muri kuona kamalive nemalex ari kukandawo pai nevasikana vari kukudai saka guys mobata samuzondipa namba kuseri rasta kanditika mondipa rasta malive nemalive achawandisa ari kukandwa apa mondipa kuseri namba yenyu so that ndozongopawo vanenge vaviri vatatu movheta aiwa magona matsega ndiuye nefesi chaiyo saka mapilokesi eblue aiona wachigwanani murasta afaretsvini aiwa murasta ari kuringoti ari clean ganda riri kubwuyabwunyapa muri kuluka murasta anotongosata aiwa muri kuluka zvinoita ndikuona kuti muri kuglowa muri kuglowa saka mundipa namba kuseri so that ndikwanise kuzovapa vasikana ava vari kuwanga vachikanda malive nemalexterica then ndobva ndavapa because 2 British girls interested uzaiwo setise painterview kuti wozotsvakawo vari kuda uyako mwanangu kati utore uya zvako kati utore uyako ezi hanzi nakosi bhinya kosi musangogwadziwe nesingagwadzi vana kosi musagwadziwe nemunhu angozviparirwa nevageusi panapa munhu angozviparirwa negendisamu yake akaudza kuti yahendisamu vangogwadziwawo vana kosi muri varume musagwadziwe zvinzare basa rese munhu azviudzika kuti izi hendisamu makugwadziwa neiko guys musadaro so musadaro guys hanzi ndindiri chemberega uye ndimupe mapepa vanouya ka vanobva vauya rasta muzodii saka mondipa namba rasta tikamurikandira namba ingu zati ndibvanda kupirai zvimoko zvenyuzvi ndikupirai zvimoko zvenyuzvi akona vana kosi vari kugwadziwa vana kosi kwiraiwo mutsvaki vana kosi rasta vari smart mazvionera kuti jaa vana mhosva guys jaa vari kuglowa jaa vari smart tasaimone even mapilokesi avo guys blue chaiyo haana kana zvitsvina guys tasaimone mazina avo manje guys kuita white kuita kunge kakacheko come on guys but rasta akona kuti kaenda kupai mwana wangu muzotambisa munofanira kuroora kaenda kupai mwana wangu munofanira kuroora guys aripo here musana kuda rasta akwira pa 2 minutes ndisati ndaenda hangu kurumidzai kukwira guys kurumidzai kukwira 2 minutes mumbotaura nemurume wako ndisati ndaenda tari kwira mwanangu murume uyu kwira mwanangu tari mumbotaura nehanzvadzi connection failed iri kuramba yako iri kuramba hananda ndikukwidze zvemumbotaura nemurume wako uyu kwanzi black handsome rasta yes precious yes vanozora nivia for men anozora nifia for men magiraso yarapa hausi kumuona uri kundibvunza rasa aripi naikati uyazve nayezi uya mwanangu uya utaure nemurume wako uya kati uya mwanangu utaure nemurume wako uya mwanangu uya utaure nemurume wako uya yesi anzi rasa vari kusa iru
Iwe tari ndovhukazi. Tari ndovhukazi. Hanzi caramel rasta. Hey, vari caramel. Vari caramel rasta. Very caramel. Vari caramel rasta. Uyu mukadzi wako wenda kuigira mwanangu. Achamisa. Yes. Then talk to your husband. This is your husband that I've given you. Husband, this is the wife that I've given you. Man, I'm crazy. So you're gonna have to take my craziness. Otherwise, next year, when I go to Masango, you which no Bluetooth to Amnamato. Quite the doctor's size able to face. What I said, I need to rest. Rest some pictures. 7. 7. 7. What is it right? What past 7 now? I'm not going to chat. My size 10 again. What a chin. I don't know what's up. I'm about out how far. So what's your favorite drink? What's your favorite drink, Rust? Are you interested in all the other ladies in the comment section? Because I'm trying to have a conversation. Like 100% juice apple flavor. 100% juicy apple flavor. Yes. Kundipa ari busy before natopinda mbanenge akutondihurira ini munozoti dzangu dzinodambuka ndikamuundira Facebook. Yes. Hazi serious. Very serious. Vari kunyara chete varangoblush avo but vari serious. Yeah. No. Famba navo yes. You know, inandinyare. You can ask me anything and I'm very open. So what's your life goals? I'm not going to say in the next 10 years, in the next 5 years. Are we going to have kids? Are we going to get married? Are you going to relocate? Am I going to relocate? No, I don't drink beer. Someone is asking there. Comment section kana tumutaura nini? Oh, it's much. If we get married and you don't give me attention. Matadza kuirirana yezi. Ndofunga unyanya kumisi kufaya chirungu. Aiwa yezi buruka. Matadza kuirirana. Matadza kuirirana yezi. Matadza kuklika guys. Matadza kuklika na yezi. Na aiwa matadza kuklika na yezi. Yezi ari kuwanza chirungu anichika rasta. Yezi ari kuwanza chirungu guys. Pari kudawo munhu anotaurawo chirungu nechishona. Yezi too English. Saka iye havangazvikwanisi. No, it's not like that. No. Saka ngachibvunza mubvunzo imona pamakanyarara makondisira necomment section. Pana bvunza question. Angachikubvunza question ari apa. You wanda kumuona ngadzoketa. Ndakachitaura naye akakwira apa achikubvunza iwani pamapindiro zveapple flavor handizvi angachikubvunza. So gari kumuona ini. Apamba abuda sei. Ado ndakatichiona musiri kudaira. No, ngadzoke. Saka muna kumuona? Andina. Nditaura nemi apa wani apa. Kwaidzoka yezi. Ezingadzoke. Nditaura nemi apa mukada kubvunza ijuice mukadaira. Ndobva kutomva tongotiza zvakadaro. Felicia Murata. Ngadzoke. Felicia. Yes, SIS MELLY, what do you say? Mushe chitaura nemurume wako. Rasta ndepi. Ndepi zvisei. Mushe munogara kupi? Andiri kuSA. Okay. Bozva nguri sei? Ndiri bo ndokudai zvangu makanaka. Bara ndisikuona vese manje.
Anofona seseni. Ndakawanda ndozouya kana mandida ndozonyatsouya kuseri. Apa ndatombogona seseni andisiona. Ndataura vanoti ndosaka ndati ndimboenda kawanda. Ingwe ndakawanda. Ndiende kupi kawanda? Chingobudikira mchana. Rasta ndisi kubudikira ini. SIS MELLY vanozondirova ndosaka ndikuda kuuya ndikawanda. Ingobudikira 2 minutes ningo ina ndoona indikuda kuonawo. Ndosaka Aiwa ndati vambobhurowa. Kadonha nei? Vari kuramba kubuda naye. Hamene chinhu chikuitika arikufamba akachida kuzambobudisa fese yake yaramba kubuda. Hamene chikuitika. Vana Marveld Musanga godo. Tikukuonai godo Jealous Marveld Musanga. Godo. Ati Foni yako haisi kuita tawanda. Foni yako iri kutonedza ringoti adding. Itowadhi. I think Mari ready to be serious now, Rasta. Sanda kunyatsokubvunzai. Mukunyatsosaka musikana wekuita sei naye. Actually, mukutsvaka mukadzi wekuita sei naye. Wekungoita zvechubhishu, wekudanana naye, wekuita mhuri. Chii chamukunyatsotsvaka before ndatanga kutaura nemi. Andichada varume vanondiwestra time. no indiri kuda munhu wekutodanana naye. In what way? Kudanana naye muchindiwandisa, kudanana nekuti in the next 5 years tororana toita vana vedu, torelocata, tinenge tichita sei apa, because kudanana kune malevels akawanda. Yeah. Aiwa, yeah, no, Rasta. I'm just going to answer Inini question manje. Inini ndikutoda munhu wekutodanana naye. Zvekutovaka. Yeah. Samda kubvata nemusati mandirora. Anamboti kuvata kaini. Okay, matichi, maybe handina kunyatsonzwisisa. Chishona chinombondinetsa. Munhu wekutovaka naye musha chaicho. Zvekutodanana nemunhu ari serious. Saka in the next 5 years, imimi neni tikadanana, what do you see? But apa ndambotanga ndakuona face yako because 5 years is too much. Don't worry, you'll be able to see my face. Face I'm not Buddha is not e, but I don't want somebody that's gonna waste my time. Because I'm sick and tired of men wasting my time. So I need to know what I'm getting myself into. What? Yeah. What? I like now what you're saying. Now wadzoka kuchirungu chaichi apo ungashimbonditiyoka. Rasta vanoda chirungu stereke. No, because when I was speaking in English earlier on, you wasn't answering me. No. So, okay, let's start with the simple things. What's your favorite drink? And why do you like apple juice? No, ukonati chii. Iwewe, listen. I'm listening. See, Rasta, do you know what the problem is with me and you? Why we're not a match? You want to concentrate with other women. Mkataka uzudihurira majeka. Mimi ndinozonetsana tinonyatsorovana and ndinozotogoda kuhura more than you think that you can do.
Because you're concentrating with other women in the comment section, but me and you're trying to have a conversation. Imagine me and you're sitting watching TV and we're trying to build, and your phone keeps ringing, and it's your family. Where do we go from there? Mama, I'm not imagine that kwenda angweni. Chingezi ndiko kwanza. Vanenge vanotoda aiwa zvako zvaramba iwe dhimepi uya vakapana dhimepi vanogona kutokwana apa. Dhimepi vanokwana. Tambomuona pinda manje apa. Ari kupi dhimepi vanogona kukwana nokuti kwete izvo zvahezo zvechirungu choga izvo tingazvikwanise izvozvo. Chirungu choga. Aiwa. Kana rase maperekwa chega ngatipe mukadzi cheche ari kuuya. Amena kakwira. Atadza kukwira ndokuda network yake. Ngatimbokudza nitauri. Oh, brilliant. Okay. I'm gonna check dating, guys.